She say, guys. Who say? Yeah, here again. Kana kusanga kuti mabhititi wangu chibatidza mufongong wangu. She say, guys. Wow, my bully, congrats. And the t-shirt yangu yauya, congratulations. Yeah, thinking that team was shika food. So takamirira kuti veku Canada dzishikewo as well. Oh, Stuart Chapotela, say. Muri say, guys. Muri say, Koko, Kamuri. Guys, tangobva kuFacebook tikashifta tikabva ku YouTube. Ndo maitira tinenge takuita mazuva ano ayo kuna kumira mushi. Let's see. Ambotanga ndanyora tutsamba twangu. Imsekazi kuri sei ikoko. Pataka kanondifungisa ndiri mota yandisina moza. Kanondipinza muimagination ndichidrive kamota kangu ndichinda meonde nchindepi apa ndino imagine ndiri mota I never owned. Wow, kabhitaka ndo kanondifungisa zvakadero. Ivedwe. Maybe ndinechida kubula wayo. Nash, we need your help, please. Nash. Set a logo out. Do help yako Nash. Makati murume kwa. Do two vanguma face anenga ari kuti vaite majudge edu. By the way, uyu ko munhu akanzi nikirikinu yawo aitada kuparticipate pa fashion show. Guys, that person haana kunditextira so that ndoziva. Alright, so that ndoziva nikirikinu I was so lazy yesterday. Anyway, so that ndoziva kuti uri kuda kuparticipate here kana kuti kwete. I think ari kuzimu munhu wacho, so ndibatewo ndizive. Right now ndoziva kuti Tanaka ati arikuda kuparticipate. Then Sister Magashinga Creation is willing to participate as well. So kana we are the third person asina kubatika, then chandokwanisa kutaura ndechekuti saka chandokwanisa yes. Saka chandokwanisa kutaura ndechekuti
ndakuda 2 majudges varume 2 nevakadzi 2. This time hatitoda kuti comment section inge ichijaja, toda kuti 2 vanhu ivavo 2 2 4, meaning kuti in total 4 vangu vachijaja. So nanda ndambofunga tina chihera veve vanombobuda vachitaura nyaya dzinombosekesa veve hameno kana variko comment section, handina nhamba dzavo, handina masocial handles avo, saka handisizivi kuti kana muriko comment section muchida kuzoita judge, please let me know. Handiti plus nesika time yenyu zvakare kuti muri available here kana musiri available. Sisi vakambobuda vanozvipinda vakazviti chihera veve. Then Nash, if you are willing, please help us. Toda vamwe vari different vambopindawo pachijajawo pasazonzi paita favor. Kuti beso ndogona kuvaisa ndogona kuisa futi dhoku mudare, ndogona kuisa vamwe but dambotiwo vamwe vanhu vasati vamboita vaite majudges. This time Lady Gwagwa toda kumbovaseva havasi kuita judge, tomboisa vamwe vari different because ndo vakajaja last time, so toda kuisa vamwe vari different. Then pane aita ari kukuwait here aripi nhasi munhu iyeyo papa, vanhu vacho vamwe vacho nika handizozivi manje kuti handina masocial handles avo guys. I should have their social handles so that kanda kuchironga kuseri ukuka toronga zvinhu towirirana, pane kuti like musi wachoni manje hauzobatiki kana handizozivi kuti unenge uri busy kana kuti unenge usiri busy, saka ndofanira kunge ndichikwanisa kutaura newe kuseri pasiri panapa toronga tohwisisa kuti zvofamba sei. But Tanaka abvuma, Sister Magai vakabvuma as well. So ndakuda majudges manje. So we have to choose tese panapa. Chiwirira ningi kana wati azviite oramba then totsvaga vamwe towirirana so that handizoita kunge ndaita favor guys. But maibhule aka vasati vamboegera ka. Maibhule musati mambopinda paegera ka. Handizozvi kuti muri free zvenguva yemaibhule mimi. Hamudi kuuyawo pamajudge. Australia guys, yes. Come to think of it, Australia musati hapana munhu akamboyatso kuparticipate kunze kwaadmire mastory times hatisi kumuda pamajudges. Maibhule angikwanisi kuitawo judge wedu here. Kana Sister Mona Lisa, one of you guys, one of you from Australia, mafesi asana yatsa kuziva. Buti Benson can be our judge. As Buti Benson knows that vanika ufadhali figure manje chi mu judge wavo. Buti Benson vanonyatsoita fadhali figure manje. Asati aziva kuti ekera bazanzi vanokwanisa kuti kana kuti 2 weeks zvava vachiprepare. Let's say 1 week is not fair guys. 1 week vachiprepare is not fair because ndini chavaudzwa kuti team yakati vasachize timixe so that apaite that's the date njani. Name calendar ndori one siku. Oh, I've been using this Hong Kong phone for the past 3 years. I cannot find a calendar. Calendar, where are you? Him do wanna say per calendar, but ndukushava pane calendar. Calendar ndori wanna say ndakugoogle line. Handitorina calendar keni. Ndizvo zvinoreva. Handina calendar. Ndite zvokugoogle calendar yacho. Calendar. Tai calendar. 2020. One. Calendar. Right. Nasi date ndiani. Nasi ndi 5. Meaning like maybe tinofana kuita iri Saturday. So sure itaita kuita musi wa 19 September. Vokwanisa kuitawo vhiki rese riri kutevera next week but vane vachiprepare. Toita chi? Toita show musi wemugovera unenge uri musi wa 19 ndo patokwanisa kuita 19. Excuse me. Tisingachaiti svondo because kuitira kubasa guys. Sateta kuita musi wemugovera musi wa 19 September ndo pateta kuitawo ipapapo. Ndationi.
zuva 19 September ndo pateta kuita uyu ndo patinoita kuita show yedu patanoda vanhu vasina kumboitawo majaji vasina kumboitawo zveMC kuti vaitewo this time guys. Maona manje kana vari free and vari willing kuuya kuzoita musi wacho. Maona manje kana zvakona toita kutsvagawo vamwe kuti varipo here vanenge vari available pamadays iwayo. So 19 ndiri pabasa sorry ndiri pabasa 1 week harizoiti 1 week kuti kabati musi wa13 zvinozoita here guys vedway 1 week chete kamunhu achiprepare guys. Ndakangotanga ndataura navo kuseri kuti vari willing here kuuya next Saturday kana kuti musi wa19 ndotanga ndataura navo asi ndichiri kumbotsvaga majaji ndichiri kumbotsvaga kuti zviite fair okay tione ndicharamba ndichitsvaga zvangu maekera majaji papapa kuti zvisazonzi ndokwedu zvisazonzi ndaita favor kana kuti ndasarudza vamwewo vamwe vambosarudziwi sei. Saka ndoda kuti paite zviri fair paite zviri fair. Vamwe wacho ndichakumbira pane vamwe ndiri kufunga mupfungwa mangu but chakumbira manhamba because vamwe vatina nditauri navo kana tovazivi manhambers avo vanenge vachitaura kana nana kumbi kuseri kupa vaitenga matishets. Saka toita kuuyu unonzikire uyu pane wandabva kutotaura naye nhasi pauyu anonzi aniko uyu chiuta pamire haukwanisi here kuuya kuzodza jaji futi guys munozondiudza guys tozokonfemana kuseri kuti mokwanisa here kana mukwanisi. Story time yangu yanhasi ndeyekuti right panoenda Nyasha pese kakuninhirikini tichiramba tichitaura kuseri tichiwirira kuti tichafamba sei paukwega. Haina kuimbwa nemunhu ibhiti reShema TV ibhiti redu ratakagadzirirwa nemushemari yenu bhiti reShema TV. So tine mabhitsi for Shema TV akati wandei zvawo tine mabhitsi edu haina kuimbwa nemunhu. But anyway story time yangu yanhasi ndeyekuti ndichati gagagagaga ndobva ndazororawo but panoenda pese Nyasha kupi kuBangkok Nyasha anogona kukanganwa kundiudza kuti chakati chazopera because obviously anenge akutowo pressure kuti achindawo achidzokera kuBangkok. Kudzokera kuBangkok by the way is 10 hours from here handiti. Saka zvokuzonitenga uyu matickets zvese it's a process futi inenge ichisvika ipapo. Mind you Nyasha paanga ari kuno anga asinganzwa zvakanaka gumbo rake rakaita sei akamboita problem negumbo rake. Saka maona manje this time zvachitori wese saka ndaitogona kutosara ndiri groceryless because this time Nyasha anga asiri kunzwa zvakanaka saka zvainetsa kuti ndizomuti nda kumagrocery every time because gumbo rake raimugwadza. Maona manje saka this time andatombomuti siya wandiindira kushopping up to now hazandainda kunotsvagerekera chiri chandakwanisa kungoita kuti tsvage ichi bosi Nyasha anofamba guys let me tell you oh my god Nyasha ndauite speaker ratairidza riyariyaka who does that guys. Kana akubva kuBangkok Nyasha anotorera vanhu vari kuBangkok maspika kana akuya kuno anouya nespika raNyasha ka chipenheti chake chinofamba chakadaiwo pese paari nyange akati ndikuindepi spika raNyasha is always with Nyasha ndoti zvaanoita Nyasha guys. Nyasha pane spika rake Nyasha hatombozosei spika iro rachidani kudero achibva kuBangkok anouya kuno kune spika achidzokera kuBangkok anoenda nespika spika rake harisiyi spika iroro. Saka manje pandaiti tangu live stream yangu ekuFacebook manje unoona ndakutora sanyaya ndatozvifunga nawo pandaita live stream ndati dzimwe unozoti panotanga live pepe panenge pakangoita too quiet handitika saka zvinobva zvaita kunge weird so saka ndati no
You know what? Ndikuda speaker. Ndati kuna Nyasha. Na iwe Nyasha. Kwa speaker rakaita sera koriya. Wakatengepi? Kana Nyasha. Ndakatenga pa Lazada. And I'm thinking, Lazada to take kana to weekly sepa muisati yashika kana. Ndanduda speaker shanasi. Dinasi uyo ntana. Ndobati chinzwa guys. Abai ndonoka kumukaka. Ndobukana 5 PM. Sekunoku. Meaning kuti tinenge rakazovarovira ka ndo pachapinda manje drama rematukutuku angu aya 3 days dzematukutuku but nhasi ndo patapota taita accident natukutuku driver. Tukutuku driver by the way best friend yaNyasha. Ndakati Nyasha tukutuku driver ndi best friend rako because iwe kana ukamfonera ka anouya chimhanya kana iwe ukamfonera ka anotonyetsa kuuya nemoyo wese ende anotomirira tukutuku driver ende arambi tikafona nefoni yaNyasha anga asingarambi tikafona nefoni yangu aisauya anga asingauyi senini manje ndoti ndikaenda kushoppinga ndovarerwa ndogona kutoyeverwa kutonyetsa kuyeverwa zvangu ndigutsura kana mahours pamwe ipapo ndaitota zvangu kana price yechipeneti 1 hour ndakatasa price yechipeneti saka anobva abwe kana kuti handikasiri kuita zvinhu zvangu paNyasha wakaenda kwakatika anongosvika ongoti chawamuti inonotenge obva atodaiwa otodzokera mutukutuku ini I take my time ende nyangwe ndanga ndisina kutoti ndikuda kuinda nekwakatika ndobva ndatodarika neikoko kwandii ndisingadi kuinda ndoti saka vakechi yajabaite sei guys ndakudzisanganisa ndakasanganisa nyaya dzachoni dzimwe dzachoni ndikazokudza imwe gore muchati eke guys vachi Nyasha ndatoti ndozandamuka ka asi ndikushaura kuti zvinondoita sei ndane 3 days 3 good days 3 ndatoreva neManyasha akabva kuno kumusi weTuesday ka saka gaya kuti kubva musi weTuesday kusvika nhasi ndiri kushava matukutuku apa asi ndanga nagrocery ngumba ndo pandakashayiwa raisi pandakazoziva kuti musi ndakatozomuka kuti ndamudzi kumateni musi uyo ndo pandakanga ndabatwa neflu fire futi totomuka chega tichirege ndichibika hangu raisi kunotsvaga raisi wakandisa kwani raisi nowhere to be found 10 dzeusiku raisi nowhere to be found ndobva ndatsendera Nyasha message ndikati Nyasha raisi ripi apari kubhekoko kanzi rakapera ndikati saka siye usinondiudza kuti raisi rakapera ndoda kubika zvikanzi ndakatokanganwa kutozokudza kuti rakapera ndikasika ndoita sei kana Nyasha chikokwatisa kana nigirinizi zvimakodo urye zvimakodo ezvezvo ndikati ndazongobikawo hangu zvimwe guys wakambonotora zvimwe zvinhu zvokuti pamwongo watokanganwa kuti zvanga zviripo ndakavhendenyura ndakatovhendenyura ndikozi ndakamuka ndine zhara isingaiti ipapo plus flu zvimapiza ndandapuwa nauyu kufamasi vaita ndotanga warya ndokubva ndaita sei let's see zviri sei ndobva ndaita sei ndobva ndavhendenyura pepe ndobva ndakabva ndaita sei ndawana uyu iyeye ndangotiona zvimandunduziya zvando zvakaitika andikatende nauiti shamwari ko zvino zviri ndakuyekera ndakutorya zvimwe zvinhu hazvina kana test hazvina kana inonzi testless iye zvinhu zvevarungu izvi zvinhu zvevarungu izvi hazvina kana ndobva ati bika mapotatos ndikati iwo wakasiya mapotatos apera sikodo ndibike mapotatos api ndagara pepe ndikati no problem this time ndanga ndisina hangu chidoko horiseche pepe panga ndine munyu pandakashayiwa munyu ndikati no problem ndikati ende Nyasha wakaoma pese paunobva kunoka chinhu chandinenge ndida kurya musi iwoyo ndo chinenge chisimu I don't know why gwineti zviri sei ndobva ndati iyo raisi bva yatopera bva ndatofuma bva ndandotsvaga mangwana acho up to now ndatombirivhura ndobva ndati nhasi ndoda kutsvaga zipika iroro ndobva zvandakutsvaga ndakuda kuinda azimukuraeroko bva ndira kuinda kuekera unofanira kumbouya but kana wakupinda palive panapa Alexio ka make sure pauri hapana noise because ndiri kuziva kunhu kwauri toda kutombonyera guys nyaya ndaudzwa naAlexio guys yagorosviba I am telling you Alexio animafuwa yagorosviba guys Alexio ndikupedza nyaya yangu mai manje inenge yapera upinde please make sure pauri hapana music because uda kunyeya please make sure pauri hapana music so that atirwa nemacopyrights ndiri kutomuziva kwaari ndiri kuziva inini kwaari ndiri kuziva ende dotcom ratinaro ka
Ragoroshiba guys, what is I take a nyaitika guys? The getting that bagwa yangu, you and that's a bear Goroshiba guys. You in this wood. Guys, I don't know why someone is name to that extent. I'm still waiting for that picture actually. Anyway, continue. The vachi. No, Nyasha, ndenda kumo, ndenda kumo ndikati iwe Nyasha. Iwo kwatisi kufondera shamwari yako here umuti ndoda kuinda kumo. Kati mufonyere ureka busi wakereka shamwari munhu wako hauyi ende hauyi anogona ngopopota anopopota asi ndamuona mutai ane hasha semunhu mutukutuku driver yeye. That driver is very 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 short tempered. Andisati ndamuona munhu ane hasha semunhu yeye. Waita sei pepe driver uya ndikati ini ngozi takambotupa taekera tamuhaya iye ndobva aita an hour asina kuuya. Ndikati kana too late ndikati kuna Nyasha shamwari ngatifonere another one wandaiva naye nhamba. Nyasha ndiye akafonera actually ndiNyasha akakonzeresa bongozozo iroro. Inda ndakafonera so vamwe baba vakumekiro ukoko ndovatatafonera. Ina ndatombozwa kuti baba vangu asikawi zvakanaka. Tikatozovaona kuti iwe baba vanonga vangu asikawi zvakanaka. Ndobva chivatouya kuti tichirega kuti vainde ngati tichongoshandisa ivo uyo. Ndobva nigirikini tukutuku driver Nyasha kwakuti baba wako iwo afonera vari kunonoka kuuya. Takagara pashe tatone awa takagara pashe. Nyasha kwabva ati ndakufonera uyu wehasha manje wehasha. Guys, kandira hasha ndona hasha dzokuti anogona kutokurova tukutuku driver iyeye. Asi mbona munhu ane hasha kadero like that munomutairindi. Ndikati munhu wako Nyasha uyu kawai anogona kusauya kana kuti ane hasha. Inangu handidi kumufonera nyaya yekuti une hasha. Inangu munhu ane hasha andimukwanisi. Nyasha akati aiwa anouya. Nyasha ndobva tora foni yake ndobva afona. Ndobva munhu uya paakafona asinei. Uyu driver ndandafonera ini pekutanga ndokuzva azvosvika kudai tobva kumunda nekuti kwainaka ndo mazuva anodzvara raisi ravo. Ndobva asvika tichibva tingokona kudai iye tichitomuona achibva nepamwe kwakona kudai. Ndikati Nyasha ona mufesi wako Nyasha nenda kumwanzira ndakuti ona mufesi wako. Mheno zvake nezvake guys akatanga kufona pafoni yaNyasha. Takutosvika tangoti chidai bva tanga kufona pafoni yaNyasha. Atanga kufona pafoni yaNyasha ndobva tadza kuwanana chitai chacha. Ndobva tatitaura neuyu driver tati naye wadandadana ini wadandadana baba vega munhu wechikuru plus vanotosiririsa munhu uri soft vedu we akapopotera baba yavo zvinhu zvokuti isusu vari pafoni vakadai taizviwa baba yabva ongoramba vakadai foni. Ndobva tatora foni kuna baba yabva takata kati ngativakate vakapopota waivanzwa chiri ndozvavaita pafoni pepe. Ndikati vakomana baba vakanyasha let me tell you ndakafonera handivafoneri handiti izvozvo because baba vane hasha. Baba vachatora vamwe musi. Nyasha akati nhema dzako indotovafonera. Nyasha paakaenda kuBangkok pepe akambonogara indakasara ndikati handivafoneri ndovarikazi ngamboti baba ndinoenda paroad ndinogara ndomisa tukutuku ndoinda ndozvandiita handivafoneri. Nyasha paakadzoka ndiye munhu wake waifonera. Ndikati fonera naye otherwise ndovarika handidi ndovaifonera vachitomunzwira tsitsi ende Nyasha akafona vanombauya varegi zvavo plus akazombovakaminira negumbo rake riya akazomboka. Nyasha nedhirama guys. Baba veve ndovungati hanzi vanga vakudaiwo so vakuti time kasira ndozvavanga vakuita. Nyasha akati too late abva afamba achikamhina chidaiwo so. Ndombo mwari vanhu vanouya mulife mangu dhirama rega. Nyasha akafamba achita kudaiwo so ndiNyasha ari kufamba achikamhina aikamhina pane kukamhina kwatoziva kuri nomoka. Nyasha akatoona kuti pane apa zvokwadi ndogona kutounzirwa nababa akapa akamhina ndobva watonzwa tsitsi pepe tonzwa tsitsi havazopopoti. Vakadere manje vanozorwa tsitsi kuti avedu anenge ari kutorwara zveshuwa akakamhina mwana. Akatonzwawo tsitsi vachitomubatsira kana mapapabhegi vanotobvawo kubatsira nemapapabhegi. Itaipi yekuti yaka nyangwe mabhegi 60 uri mutukutuku mavo vanokudza buruka vagokusiya uripo futi kana zvakakwidza vanokusiya nemabhegi ako 60 unonotora woga wachidzika kudai ndo type
Katavi kureva mumwe musi manje Nyasha akati kana ndoda kubuda ipapa Nyasha anyatsa kurwara zvemashuwa kwete zvokuseka ndopaangabva kunobviswa chaangabviswa chaichaya chigumwe chake nzwara yayo haana kubhendiyo haana kubviswa chigumwe chese akabviswa nzwara ndo yaanga yaangakuvara saka hai papapa dzaandisinganzwi zvakanaka kenini ndakunda kunochitenga zvinhu zvanga zvanzi nadhokta anofanira kuti atengerwe mabhandeji aya ekuchinja nemushonga wacho kaino ndoita sei ndokubva ndatobukira kuti ndichinda kaino ndoita sei hakuna matukutuku I think waitonaka asikaresi muswere ndikasaka ndoita sei saka ndakufonera munhu uya ndikati nefoni yako yes not with mine ndobva afona Nyasha uya uyu ndobva auya asi takatozoguma tatenga zvo zvakawanda tizotenge tori activity yeye ndobva taenda kuita zvemodeling pepe tatizodzoka nezvinhu zvakati wandei haizi anga asingatogoni kufamba mazuva ayo kanyasha anga asikagoni kutofamba ende kana kuvata anga asingavati guys chikumwe chinorwadza guys let me tell you mwana akarwadziwa usiku hwese gumbo ranga risingakwanisi bhozi raiva tirakadai mudenga tikatozodzokeresa futi kuchipatara bhozi anga asingachakwanisi kuita sei gumbo rake ranga asingachakwanisi kudzika pasi babebe ndofunga nekuti vanga vazoona Nyasha uyu Nyasha uya shavire kuda kurongedza ranga ramubata uyu hamene utaita sei zvokwadi kuti nemadziro uchida unorongedza chii uchiona kuti gumbo rako harisi kugunzwa zvakanaka tikati uri kuindipi tiri kudzika pepe tikutoda kure lucky enough dhirevha vakanganzwa tsitsi musi uyu ndobva vatondiperekedza ndobva ndasangana naye kudai so vakanyarira kudai vakafinyamisa ndobva ona Nyasha zvobva wati alaina chidai achikamira Takuseka, it's not funny, guys. You know, Takuseka both are poor. But at that time, I could not laugh because I also. I can't like that. And I don't so Nyasha, guys. I didn't man. Only in the and down to Samara. Copy downstairs. Up on my regular, but in my steps. We are no Shamara. Like a woman, she come now. No, don't worry. To know to say to no crash up a band of Pokinda. Musi wogaka vanenge vari right kana vari right musi vasina hasha zvavo bo yapira ndikati Nyasha munhu wako mufamba mega in I don't want yapira ndaita sei ndazoti gare ndobva Nyasha pakaenda pepa ndopa ndakati ndina chihana chikavu ndikati kana ndingoindi Tuesday Wednesday pepe ndakabuda ndikanomirapo guys ndakamira 1 hour 30 minutes hakuna kana tuk yandakaona ndakadzokera mumba ndikati kuna Nyasha ndashaiwa tuk chikanzifonera babaya ndikati handiti izvozvo Wednesday ndakashaiwa tuk ndikadzoka ndakatovata ndakaderoka handina katsonda chikafu ndikavata ndakadero Thursday ndobva ndabuda ndobva ndaita 1.5 hours ndakagara padownstairs no tuk nothing yakadarika yakaramba kumira because yaenda kunotora vaya vana mai vanenge vasora kumisika vendo yakadarika iga ndo ndati Nyasha ndashava tuk zvinzi ko babaya vafonera ndikati babaya vanotanga kundituka kana ndo ndadzokera futi mumba yanga ya Thursday Friday ndozuro iyo ndobva ndamira futi ndaenda kunomira ndodzoka ndandikatombofoni ndaenda kunomira ndodzoka ndikati kana ndobva ndakapamira guys gaye kuti ndakamira na 4:30 to 6:30 ndiripo padownstairs no tuk nothing ndobva ndati kuna uyu asi vanhu vakaenda kustrike ndobva ndakatozonesa kuti no I think vanhu vanenge vaenda kumaholiday because kune 4 days holiday ndobva ndakatozozvidiscover ndobva ndaenda panext pedu ndikati ndokumbira kunoperekedzwa pa7-11 pana ndokubhadhara ichi let's say $50 kusvika pa7-11 ndobva ndadero vazonditi alright asati ndonga handina kukunzwa na communication ndakangosvika pa7-11 ndichidzika chimudhudhudhu chechiya kwakutodzoka indasara ndakamira pepe ndikati nejehovha iwende 6:30 dzeusiku no hino ndichadzokera sei kumba kwachoni kana ivo vandisiya pano ndikusora zuro gozi ndizvo zvindatomunemudheka kusora zuro ndikati saka ndichawanipi tukutuku hakuna matukutuku kana mumain road munomu hakuna matukutuku no ndichadii ndapinda munyamya zvinoita satani guys handidi kureva nyama ndakaenda kundikanoti chirege ndichese ndichingotenga chikafu chokuti handichakudi futi nekuda kuti hakuna matukutuku ndo kunotenga zvigubhu zvangu zvanga zvine zvimadzingi zvakadero izvozvo zvimakokakora zvangu uyu ndaiisa zvimaturita nezvimwe zvairema papa bhegi rinorekera hazina kusimba kariya rinongoda uchibuda muchishopu uchipinda muchitukutuku chinzwa idhirama rakaitika ndabuda pepe nezvigubhu zvangu zvairi ndakamira 1 hour 6:30
7:30 ndiripo pa kana tukutuku ndoita sei because manje 8 o'clock zikachaya hakuna kwanichawana tukutuku hakuna ndichatofamba neshoka nembwa kani uyu ndafamba guys kana kambofamba usiku ka that day ndakafamba musichani ndakafamba ndakatora nemapapa bag angu ndakachekeka nau ndakutozvifunga because ndachingoti kone kuda kwei apa pangu pesa pari kurwadza ndakutozvifunga izvo kuti ipapa bag raindicheka pana I'm telling you, I should have a car. Ndatambura ini ndakufamba nematukutuku neshoka ini munomutereni. So kwati ndakafamba ndakabva 7:11 ndikati kutanga kufamba kudai ndigota kana Alexa ari manonyatsa kuziva distance ali anazogoni kuimezha ndakabva pa 7:11 namo ndikati tandi nezhira ndikati instead of going this direction yekumba ini zvandotoita ndakutofamba kudzokera uku ndokusina mbuka ndoenda nekuhospital ndozvamuda nekunight market ndokwandaikwasaurita sei kundiwana matuktuku distance ndakafamba iyoyo ka yaigona kuzondisiya ndakuda kutosvika pamba pangu asi ndakati kana handiti nekuti mazimbwa ari kustreet iroroka kune mastation about 4 ane zvimbwa mupengo indotoziti zvimbwa mupengo nekuti zvese zvinokuwira ende mastation acho about 4 stations I cannot ndobva ndafamba ndichidzokera sure instead of going home ndokutanga kufamba zvakaita kusora sure zvikeshi ndokutanga kufamba memwana ndakatanga ndichamboda kutachisa radhikika ndakabata ndakadai ndakamonyorora plastic vedu ndakabuda ziya ndichinda ndichidzokera sure ndakabata ndikachekeka chiruku siku ndakabata ndikati zvigubu zvangu handisii ikokakora ndigosiya kokakora ndichiti ndaidi uyu apa mubabheki mamune kokakora yekudei ndakatozimba kuti dei ndaziva ndichashava tukutuka ndaitorega kutenga panapa ndatozotengera kana ku7-11 yekunight market kwacho ndakatutana nezvigubhu zvangu zvaiva 3 guys that's what happened marwezuro ndobva ndaita sei nezvigubhu zvangu zvaiva 3 saka chiti 2 4 6 ndakafamba ndakabata 6 liters mupaperbag yanga daunitashura ngatangoda kudambuka kana ikadambuka ndiri pano pakati pechakasara opposite hakuna kana magrocery hakuna kana chishopu zvacho kuti ndikosara kuteka chipabhek ende kunoku kuna vana mota inomira kuti mira ndikutakureka hakuna izvozvo hakuna futi mudhudhudhu unokumirira kuti mira ndikusenge wakaremerwa hakuna izvozvo sikupfuura titi fail hakati Jehovha when I grow up hamene kuti kusvika zera ripi ndikamukwanisa kuzotamba mwari ichengondione kutenga mota zvokuti ndatambura nekuti hakuna chindogwadza kudai tichichekwa nepabhek kuchazonzwa kuti rakupinda mukati kana ndiita sei toda kuisa pamusoro pachete ndikati kana ndakafamba ndikati kuti nditotasa distance yekwandiri kuinda ka let me ignore because right now ndinogona kutopererwa nesimba kana kutonzwa usimbe kuti ndirambe ndifamba ndichakupi kunight market uyu ndafamba ndasikipa ndafuramba pabhengi ndadarika ndasvika nekuhospitari ndakati shortcut ndaizogona because ndasingazivi ndogona kusangana nembweri ndikada mashortcut saka ndandotaura neroad kwakusina mbuka uyu ndobva ndaenda ndobva ndazotenga ndaingotevedza road kune mazimota akawanda kuya kusvika ndaiti ndikaona kuti ai matukutuku ndoti ndakutosvika ndakatosvika because pane zotamba T junction ameo ndo inonzi T junction rekuti dzimwe mota dzesidai dzimwe dzichidaiwo so kuti inonzi T junction rekuti ndo intersection I don't know kuti inonzi chiyoyo asvika pepe ndikati finally ndobva ndati cheu ndichifamba chidaiwo so ndichiinda memwana apa ndichagoni ndakuti ukaziya memwana vanhu vabakakura ipapo ndobva ndaona lucky enough ndakasvika pane 2 matukutuku anga asara mamwe ose anga atoinda ndichisvika pepe ndakangoisa zvigubhu pasi ndichiteukaziya ndichipukuta kudai nemaoko ndichiti teu bva ndaona one wacho anondiziva anga aripo zvonzi ticha ndikati pai kabhani kureva kuti kumba ndo zvinonzi kabhani kunoku kumba kunonzi kabhani kati pai kabhani akuinda kumba kana kusimudza gumbo kuisa mukati metukutuku ndangasingachagoni vedu ndahwa ndiyazva kuti panapaka I cannot breathe ndahwa handichagoni ndikangotora ndakutora zvigubhu zvangu ngazvikandira mukati mombo ndikati handizii ndikatanga kutasa kuti ndovira kokakore ndangogara zvangu kumba kwacho ndisina kana mboya kunoku izvi hapana kana zvinhu zvinhu zvandambotenga ndobva ndaita sei ndobva ndati chindidaridzai nepaekera nepatisikolotesi
Abana ndakuda kuti ndidzosere nekupi nepa711 ndikati Gana hangambodzokeri sure futi kwandabva nako ku 711 ngati toenda hangu nechimwe chishopu ndikachinditaridza ndeda kutsvaga mvura ndikachinditaridza nekuyekera nepa Tesco Lotus nditombozwa kuti at least ndatombotendererawo ndaenda nekure pane kuti ndidzokerese murodhi yandatigura kushamufamba neshoka Gana ndikati indaende kune imwe shopu ndobva ndaenda nekune shopu ya ndinotsvaga mvura. I remember ndakangonotenga mvura ndobva ndabuda mushopu muya ndokudzoka kuno ndozvandakaita muchishopu ichocho ndachindise kumba ndakagwadziwa sikakuiti ndakagwadziwa ndobva ndatora ndobva vati ndokuperekedza ine nezvikumi ndikati sengai zvenyu ndakatoti chikumwe zvangu zvasina cheti ndachekwa chika ndikati asengai ndikatofamba ndinangosengai ndakafamba ndiri sure kwadhiraivha iwayo ndivakanosisa padhoo ndikavabhadhara $50 ravo ndakagwadziwa ndikati hei hakomana upenyu hwekushayiwa transport yako ka hunorwadza uku ndo upenyu hwombagwadza singapoti atikura nhema yapera iye kusurasuru nasi bva ndati pandodayekera papa ndobva ndafuma ndichiti ndofanira kutsvaga hangu chispeaker changu chitokotoko chekuti ndopasamboti pandotama live hangu pepe ndomboridza ndobva ndanomuka na5 ukangoona waita mistake dzekuti 5 PM dzachaya usina kubuda ibva waziva kuti hapasina chako hauiwani tukutuku hazvigoni hakuna hauiwani ndobva ndati kuna Nyasha kuita sei ndida kuenda kumo asi apo ndikatoti kuna Nyasha unoziva kuti apo tinawo handina chikafu saka naNyasha kuita zvekuekera ndikati Kana ndoita sei ndobva ndati tukutuku handiiwani indifungoti ndingotanga futi kuti ndigura zvandakaita kusurazura hazvigoni ndobva ndati kunani Nyasha chitigani ngowafonera ini ndobva ndaroera moyo kudombo ndamufonera lucky enough ndofunga anga ari mudhuze zvake panangomuti pai Robinson ndobvati vati kuti kunongowati alright ndozvavanoita vati vandatokata ndatosunga ndatogeza ndatitese ende kana wangu akuti ndokuuya ka ibva wameka sure kuti anokwana uri padownstairs nekuti akakufonera unosvika dzaumu dzini anenge atotsamwa kare zvokuti muchazondosvika mese kumo mugomirirana mugoita sei izvozvezvo ka hazvinei naye ndikati too late ndobva ndati ndageza pepe ndatora chibheki changu ndatsvaga chiekera chikwama changu uyu ndatora nechimasiki changu azvosvika ka ndagara padownstairs ndakamirira because baba guys kanditora kuti munhu uri chiki ka ndomunhu wandakaona muno munyika ndobva ndaita sei no city yangu haina but kuna Nyasha ndokune Uber kwangu kuno kwakuna even taxi yedu taxi 1 ndo yesiti yese saka nyango ndikada kuvafona handizivi kundotaura nayo sokuti zvoniyekera havabvumi futi havatouyi unless kana ari mutai aita sei avafonera saka ndozvazvinonetsera ndobva ndaiti too late ushu ndobva ndaita sei ndamanya ndanogara pasi ndasvika ndakamugarira ndakamugarira zvangu ndobva vasvika ndamutumira picture ndatoita 20 minutes ndakamugarira zviri nane kuti iye asvike iwe uri wakamirira pasi akangokutangira chete kusvika pasi ipapo ichaziva kuti even kusvika wadzoka anenge achingopopota nani stop ndakasvika ndagara zvangu padownstairs pepe ndamutumira picture rekuratidza kuti aiwa ndiripo ndakakumirirai ndamutumira picture yayi azouya after 20 minutes ndiripo ndakutoti Nyasha naye munhu wekuti achauya ndandakuda kutofuta mweya wakuda kufonera tukutuku yepiri ndikati ndichida kutsvaga mhepo dzei ndizvitsvagire mhepo ndishauduke nani tukutuku drive kani saka ndamumirira zvangu ndagara pepe excuse me ndagara pepe ndobva aita sei ndobva atotora tukutuku yake usafunga kuti ndo wandaiti pari pandakamboposta pastatus pangu kuti for the first time I met a tuk-tuk driver anofamba achipingidzira mosa zvinoita makombi edu ekutaunda yekuti uchinda kutaura chibva kangu grade vanenge vachingopingidzira vachipinda nepasina road ndo zvinoita tuk-tuk driver iye I think nyange dai akasunga ndongo anongomusiya akadini amino zvangori tuk-tuk driver iye panonzi papindwi ndo paanopinda napo iye papese pari kungozi offside ministry ndo paanopinda musi wekutanga mota dzese dzekudai indomuona haimoza zvezve zvinenge zviri zvimakoni zvezve zvine orange wati vanhu havafaniri kupinda napoka iye ndo maanonopingidzira namo imomo iye first time kusangana nemutai akadiro tikati himi are you sure tikati tichaterwa nemapurisa tizivo
and andazvanoda ndoda kutofunga kuti pamwe anenge ane ugama neamwana ane mari munoma atohwisisi so chirwai manje ndirama razoitika manje nhasi tainda zvanoita ruu yake anokusvika kumo okudhamba pamoo pepe wadera unozomufonera kuti ndapedza chiuye muite sei munditori ndadi ndapedza kuita shopping yangu guys mina ndimbomwa mvura fortunate kuenda zviri sei ndadibudisa lebo ndoba chi andisiya pepe ndoba ndafonera Nyasha because maspika ini zvemaspika ndizvisiyo ndoba ndafonera Nyasha ndikati nayo Nyasha saka type yacho nindoziva kuti type yakaita sei tatoita video yeko yedu ndatomuradza tumaspika twana ndichiona ipapo ndobva ndatodii ndatazochuza this one ndokatazochuza kaspika kedu ndokana ndafambira kumo ndobva tozoti dai waenda ku7 ndikati kana ku7 ndidzokere ndinomuudza sei kuti go back with me ku711 ndomuudza sei watoita zviri panapa zvitoripo ndo zvatakutoita excuse me ndobva ndatingoti ndakutongotora ikakaka ndatora kakanaka manje ndobva tatodii ndakutanga kutendera hangu ndichirege ndidzike ndikati satotenga kana kachingwa kekuzomwa ti mangwana zvokwadi ndokudzoka sei kuno ndokudzoka sei handidzoki ndobva ndamufonera kuti ndapedza ndamufonera kuti ndapedza pepe zvakanaka pepe tiri kufamba tikudzokera ini ndasatombozviona kuti wadi apotsa aita seadhumana nemumwe munhu anga nezimota zivhuzhi mota iyi pane pamwe so panoti dzimwe mota dzinoenda kudai dzimwe dzodai dzimwe dzoita straight excuse me ndochi zvaitika saka handizive kuti uyu driver uyu anga achibva nekuleft uku ndiye anga achifanira kutanga amira here tukutuku yedu yoramba iri straight I don't know but chandozva chokuti tukutuku yese yangozoti dhukudai so ndozvaitika indikati screama tikati kuchii chaitika anyway nhasi kana ndazomboona mutai anoita kunge hamene kuti chichi ndatotadza kumuexplaina ndakutosa kuti kuchii chaitika mota iyaya ndobva yamira yakutanga kuflasha kudai osoo yamira yakutanga kuita sei kuflasha uyu wetuktuk ndobva asimuka mutuktuku guys let me tell you that tuktuku driver ndofunga dai pamba nesimbi anga akafita kana kutora simbi kunorova mota iyoyo asimuka mutuktuku agatanga kupopota mota dzamira ndinhasi pazvaitika mota dzamira pepe ndobva aita sei ndobva atanga kupopotera uyu nezibhenzi rake ranga riri pepe amene nokuti inonzi chizitira iyo mota yabva chandoziva chokuti enge yakanaka enge ichipenya ndozvandoziva kuti enge ichipenya yakaita kunge blackish kunge chii yakanaka izvozvo ndozvandoziva type I don't know uyu ndobva atanga kupopotera mota iya agotanga ina ndinzwi chitai chavo chavanenge vachipopoterana asi apopota akamira pamusoro petukutuku abva ada kudzika pepe uyo wemota iya akati too late ndobva atanga kufamba uyu bva atanga kufamba shoma ndobva anomira pamberi saka kuti angada kuti uyu amire here kuti aita sei ungari wemota iya angada kudhumana nesu wemota bva ata mbichana atiti mbichana kuda azviona kuti kusure uku kabhozi ndindandiri kusure ndichionekwa kuti ndinika passenger kuda pamwe aona kuti mutema akati kana too late itori nemutemo ndaibudayo ndobva aita sei ndobva ati paangoona pane space hakuna mwe futi mota dziri kubva uku ndobva atora mota bati vhum kupfuura mumwe wetukutuku maiwe izvozvo ndo zvamunyangadza driver akati ukontiza uyo bozi akada kuti uyamira risiro amene zvangatondangishikototokuti mira papo uyo ndokutora tukutuku yake sitireti kumanya indangubata manje zvisimbi zvemutukutuku zvezvi ndozvanandabata kuti uyu zvimapabhiki zvangu zvazvizimo uyu apa pawanga angosvika kuti driver aisarenda ina hangu handidi kumufonyera uyu shamwari yaNyasha handichadi wasvika akaisa mupunga wake pakati saka inasi kuti ungada kuti ndigare papi asi kuti angada kuti ndigare papi nekuti chii angosvika pakaisa pakati pekuti indaifanira kupinda nezvo zvanani nazvo toisa chii mukati metukutuku aramba akagara zvakakanditarisa angada kuona kuti raisi rino ndichatsika here kana ndichaita sei vanangosiya zvangu zvanani nazvo ndatora raisi rake vananoisa pakati pakanakanaka arisiya pakati pakurisa rakakurosa kudai guys kwete ka 10 kg ka 2 kg ka chikg ka 5 kg bano chikurosa chakadai ndaitozochitsika ndachitsika aizodituka zvina kushata ndanga ndita sei
tirangu mupunga wake ndinoisa kukona kumberi uko kune mabhatiri ninge mune mabhatiri kazvinhu zvavo izvizvi uyu waita sitireti raisi rake riya rakutanga kudzika kudeo ari kumanya it's like a drama but raisi pari kumanya kachiri chekuti kudeo so chitukutuku cheche raisi rakutanga udese ruda kunopoya nepazasi nepachisimbi because kusure kwacho kune kusanyatsovharika ndokubva ndakweva raisi riya ndokundoriprotecta ndinderasha raisi kana I cannot andingafirinye yandisingazivi yevanhu uyu vati wedriver zvisinei robhoti ranosvika rikanomisa mota robhoti rasvika rikanomisa mota moza zvaanga achidhiraivha akaiti anga akadai so achidhiraivha akadai uko achiti iwewe ndozvaabvaita padhuze nemota achidhiraivha zvikanzi iwe tarasapo saka ndofunga uyu manje zvanga zvakuita dhiraivha anenge anga achimutora mapicha zvanzi tarasapo utotora mapicha tarasapo araina utotorasapo ifoni utopisa zvako foni vatanga ndozvandabva ndafunga ndofunga zvapo vandadongorera kuti ndionoti asi uyu unotora mapikicha kuti agona kuti tukutuku dhiraivha wakusara vadhumana naye ndiani I don't know iye ndobva atanga kuti achiclaima nhamba dzenhamba plate dzemota zvikanzi iwewe torasapo yunai akutiwo inini manje torasapo yangu iri kupi nditore pikicha yenhamba plate dzemota ndopinda papi kazangonzi ndipe ndiri wakati paevidence yekera inandihwitai handitohwitai I don't even know kuti anga achiti chipangwa iyoyo hatitozi kuti wanga ari wrong pakati pavo vari vaviri ndiani ndobva ndaramba ndakanyarara vachinyora kuti vachitaura iyoyo kuti tarasapo ndobva ndatarisa ndakadai usoni pazasi pesimbi chitukutuku chiya zvikanzi navo iwe iwe ndikanzi navo atoda kutondirekera akutanga kutaura nechiro chake inandihwi ndangona mandakamutaura ndabva ndangodai zvandakwanisa kuita ndachimuziva kuti ane hasha zingamboiti tukutuku dhiraivha yeye ndobva ndamba ndakati guys that about 5 minutes achifamba vakaita kudai vachiteera robhoti isati yaekera ndobva aenda kumberi angada kunomupingi I think ini zvakada kutochaka angada kutonomupingidzira kumberi omubloka vobuda vopedzerana ndofunga kana ari maoko vanga vacharovana I don't know indangoramba ndakamira pepe ndikati ininika nango ndanzwa kuti torasapo ndotoziva kuti ari kuti foni yangu haisi kuzobuda ini ndobva ndamba ndaiti akanyarira kuti handisi kumbonzwa ndobva atanga kutotaura kuti mutota bvatanga achivadai achivatuka achivati what sike anga asina foni yekuti atorewo pikicha ndoda usange ndisingazvihuti chinonzi torasapo ndakatarisa kusaidi ndangota kunge chimuzunguke chisiri kutomonzwa kuti chichiri kuitika kana kuti chichaitika zii hangu ndobva ndaramba ndakanyarara ndobva ndatarisa pasi ndobva vapedzera nazvo vangu vachinongedzerana kana ari mumota kuti vanga achinongedzera dhonno pangovhurika robhoti uyabva ati nemota yake bhainda ndikaramba ndakatarira pasi bva watanga kupopota babaveve ndobva ndataramba ndakatarisa hangu ndakangovatarisa vakanditarira ndotarisa pasi vakanditi what zvangu vaita zvezvezvi ndoramba ndakangonyarara handakana kumboseka hana mbokosora hana kana kukomenda ndangoramba ndakangodaiwo so ndakavatarira ndichitarisa pasi pandasvika ndane chibheke changu ndandai nacho pavanditi kana mari kuchaja ndangondosvika ndikavapa $3 ndizvo nhema dzangu pa $6 ndakavanema because ndaifanira kutovapa about $3 asi nezvakasvika ipapo ndibva ndangobudisa magrama 100 bhatari maviri that's $6 ndikavapa even dai ndaifanira kubhadhara about $4 vaifanira kundipa change ndangotora zvinhu zvangu ndakanyara ndikati handitombodi kana kubvunza change yacho zvokuti vanozotanga kundituka kuti iwe ndapota ndasita futi accident kuti ndandichiitwa kuzokutora kurobinson ini handidi ndobva ndavapa ma100 maviri avo zvikanzi watanga kutaura nechirudzi chavo handisi kuti wangaita kubvunza kuti ndiri kubatsira mabheka ako ndiri kubatsira mabheka ndikati maipenderai kuti no problem saka zvinhu zvese ukaona paita problem kana kuti ukana vanhu vakuti hasha unongoti maipenderai saka ukati maipenderai uri kutota calm down the situation as well ndikati maipenderai ndochi vananyarara zvandaita ndoandatora zvinhu zvangu ndikati I would rather ndoenda kumusoro ndosiya apa kunogwa kubiwi zvekudereko hakutombobiwi kunoku
akubiwi. Saka nyangwe ndikasiya zviri apa ndoenda ndodzoka ndokwira ndodzoka ndodzokera ndodzoka ndozvatokwanisa kuti ndobva ndaita sei ndobva ndasiya zvinhu zvangu zviri padownstairs private ndasiya ndasvika ndakena dhoo rangu ndobva ndaisa zvinhu bva ndadzokera futi ndanotora chibheke changu ndadzoka baba bva vatoenda tikanzi oh mai okay koziya from kushaudhana nevanhu muroad rage yakanga achita yeye nekuundirana zvakaita vavati okay kuti ndigowafurira mangwana handiti kana ndati never ndikamukana 5 ndanonoka kumuka zvikabva vatangwa nditi painhai ndozvakabva vatangwa nditi ndikati zvikanzi painhai kuti ukuendepi nebhegi ndikanzi go ndikati yes. I've never ever met someone like that. I'm telling you. Ndobva ndati alright ndatonyarara ndobva ndati hazvina kushata babaka ndopakaperera sarungano pano calling you again ndofunga musi waka Nyasha anenge ari muno musiti ndanda kuzovafonyera ini I cannot kana zvatonetsesa ndashaiwa tukutuka ndingatotora mudhudhudhu ndoita kune vanhu kwati kurengi kwematukutuku ndovati vedwe ndakuda kuenda kuZimbabwe ndokumbirawo matukutuku 4 auye kuzotora mabheki angu otherwise I cannot handle I cannot manage baba vakatanga kukutuka so unoti yes but Nyasha vanohusana unoona kuti blood ravo rinenge rinonzwisana zvavo but hey ndinovakonyewa ndinovatya handidi munhu ari too aggressive like that handidi I cannot ndinobva ndatoshaut what's the problem munhu akanyanya kuva too aggressive ndinotongozvipeta hangu tisasa mukona saka ndinovatyeni saka iye ndozvakaitika anyway amene kuti Alex achiripo ikwati atiza guys kuwana ndaudzwa naAlex nhasi but ngatanga auya kamanje Alex yacho nditoona kuti achiripo pamwe atoenda vaenda kuekera vari kusitting weya vari so kune function saka kunogona kunge kuri kuita noise isingaiti kune city yavaenda yeso kune kamuka function saka panegona pane noise kana kutoti akutomboitawo zvokumwa madrinks so ndamboisa hangu lingi vatanaona kuti achiripo here kwati hapo chidhura changu chaenda kupi manje where is my chidhura ndimufonyere ndoti uya kulive guys gwineti udze uyu shamwari kuti Alex uya kulive metu ndimutsvage apa Alex akuratidze emafunctions emaCameroonians ndokwavaenda guys taivhetwa kune imwe yatoguwana ndikuita taivhetwa handidini anonetsa driver anonetsa ari too cheeky zvake nangu handifariri munhu ane aggressive personality I can't maybe because inini I know kuti ndine strong personality so iwe uri kupi uri kupi uya kulive asi uri pane noise ka iwewo chimboenda live but isa ma-earphones da kumboona pauri umbotiratidza pauri why saka isa kuti zvonipa saite noise tsarohwa nemacopyrights isa mute kana ndogona futi kumute inini alright isa linki ndaisa linki ndeisa linki ndanobaya linki ndakuisa futi dzokera alright ndakureidzei guys kwawaenda but yaenda uyu manje hameno kana kune vanhu vakawanda stereki kune imwe yacho dzinonge dzine maziko vanhu vanenge vakawanda guys tomboona manje kuna kune noise manje ndichamhoresa seko shamwari dzangu dzimwe dzandaimboona kare guys ndechingomti ida kuna uyu ndobva ndati ndichanzwa noise andinichita panapa let me prepare for noise guys sorry kana ndikakuitirai noise ndizogadzira musoro wangu uri reitiri guys right Alexio manje ndikukuona ka pa Alexio zvada kuti uite ka da kuti ufambe uchitenderera kudayo so unongodayo kuti ndiwevhe vanhu variko kwanditi uchingodayo unechingondiwevhesa nyango vakataura ndesingazvinzwa zvinzwa ka ita signature yekuti kundinzwa ka
iteso ndipe signature uri kundinzwa Alexi uri kundinzwa here neiwi apo Alexi ndiri kumuona kuseri ka yet on mute oh no right man ndichiisa Alexio ndeipi kusei foni yako yes kuri vamwe vari kupi ndeipi kusei kunemi muri kuita pati muri 2 iwe tenderera famba tione tenderera hey ze how are you ze akamitisa gaba hi how are you ze no could you say oh hello in your room how are you you are not like that. Come on ayo Alexio turakera turafoni Alexio turafoni shamwadi Alexio ndiri kunzwa chimbofamba tendera one goroshi bari kupi hai goroshi uyo ndiye anonzi goroshiba uyo ii nhasane light rakanaka hai goroshiba uri sei goroshiba guys mamuone here goro ganimboisa radio for goroshiba gere Yerushiba Pasi guys miradio imboridza radio for Goroshiba tozokudza zvaitika oh hey hello hey Sharon. Fidelis Yeah, how are you Sharon, long time longest time I'm good and you say hi to Shemarians. Not everyone will hear. Yo, just say hi to Shemarians. Okay, they will hear. Yeah, there are actually 120 people watching you, so say hi. Hi to everyone. It's a pleasure reaching your channel. I'm very happy to see you people here. It's interesting to belong, It's a good one. Yes. Me too, I'm happy. How have you been? No, everything is doing good. Everything is fine. I'm now in Zimbabwe. Really? Yes. Good to hear that. Yeah, I'm so happy. I'm in Zim. Yeah, it's good to hear. But it's very unfortunate. We were not informed that you were leaving. Oh, really? Yeah, you didn't tell us when you were going. Yes, I didn't tell anyone. I just disappeared. Okay, no problem. The good news is that you are home, Oh, I'm joking with you. I'm still in Mugdan. Yeah, because if you are home, it's the most important. Yeah, but otherwise, how is everyone in Sakonekon? No, everyone is cool. Everyone is good. Which house is this one? I'm trying to figure out where exactly are you. Yenda kuzwa basina noise Alexio. Yeah. This is Alexio. But kupati kwani na imi muri chete. Whose place is this? This is Frank. No, Frank's place in Sakonekon. Yeah, the small size. Yeah. Frank is the small one. After this, tunakwenda ku club. Apa meeting yato ngubopera saka town out in the club. Muri kwa Frank the small one. Yeah. Ari amusi pa kondomia mere pa muri apa. I mean, but I didn't yakanaka wangu. You know everybody. Yakanaka usabaizi. You know all of them. Iwe. No, Alexio. Iwe Frank the small one ari kupi. Uy, mira, arguya. Frank, come here, man. Frank.
front. Come. Voice about music. Music yacho manje no be wandisa. Frank, hi friend. How are you? Why didn't you come, Sharon? We miss you guys. We really miss you, dear. How are you? Hey. Yes, how are you? I miss you, Hello. Sharon. We miss you. Did he say? Oh, Sam. The big Sam. How are you? When I say Marupinyamisa, say my Nyasha. Next time you have to come, Sharon. Next time you have No, to come. no. Come. We got to pay your flight. Okay. Huh? We shall pay your flight. If you are in Who? Zim, we will pay. We are fit to pay your flight now. Who? Fide, are you gonna pay for my flight? Really? You know, I don't make statements just for the fact of, like, for Fide. the sake of making it. If you are in Zim, I will pay your flight. You come here. You want to pay for my... Really? I'm fit. If you Really? are in Zim, and when I deem it necessary that Sharon should come here, I will pay. Really? You. One good thing is that, Sharon, that you don't understand about me is that you look at me to be somebody who just talk because he wants to talk. But you should also understand that some of the things I said, I did them. I did those things, right? So when I say something is when I'm up to. If I'm not up to something, I will never make that. I believe in my... I'm so happy. Yeah. If you are in Zim, when I deem it necessary that Sharon would come here, we will pay your flight. Come back to Mugdahan. To make sure people should not have headache. Oh, that's so nice, Fidelity. So who are you with there? Who did you go with? This is Alexio. Finish, my friend. Alexio, Alexio, say mbotana na goroban. I don't need to do it. He's the deputy delegate now. Deputy delegate of Knox nightclub. Of Knox. Ticket trending. Badarir wa shamari. Badarir wa. Because of here. Fide, you're looking handsome. What's up, Fide? Fide, why are you looking so handsome? African in the history of Mugda. So handsome. But wait. Fide, you're looking so handsome these days. What are you eating? Sharon, don't do this thing to I'm me. telling you, you're looking so handsome, so sharp. This is what I eat. What? I don't make me talk like Sam. You know Sam? Sam always say you talk a lot. No, you're looking so handsome, so sharp. I like the head. Wow. The same like you. You're looking beautiful, Sharon. Very beautiful. You're the most beautiful woman that I always told you that. You're very beautiful. Yeah, but I going to win those cows. What about the cows you promised me? Pardon? What about the cows you promised me? Sharon. Don't talk on those things here. Those things we don't talk here. These things talking here, we don't talk them here. Why if he did? You're just making me to expose the private life to your fans. No. Okay, Chief. Bye. Where is Alexio? Say hi to everyone. Yeah. This is Alexio here. Alexio. Young man. Oh. Yeah. Takuda kuchinyeya manje. Takuda kuchinyeya goro shiba manje. Aswa akata kandi chichaitika apa. Takudzai guys zvaitika. Nyachiremi. Takutoyatsa kuti Alexio ngadzoke pano. Apa manje takuti Alexio ainde pane bhebhi ragoro shiba manje. Don't talk those things here, Sharon. Zvipi handisi kunzwisisa. Ndarasika origin.
Hai wadakuuyekera iyi dakudze iwe nyeso chibanondinakidza manje Alexio ari kumendi ndimubvisa dzoke futi Alexio tada kuti atangaenda pane bhebhi rachoni haya nyaya yebhebhi iri guys why ndoda kuitaura ka up to now we are still confused kuti what happened because bhebhi iri ka riri kudana uyu mufesi wanga ari apa pakapaka zvakaitika ndezvekuti bhebhi tikatoti bhebhi ndingatiti moms ava ka vaidanana nemumwe mufesi wekunyika kwanani kwana Goroshiba saka mufesi uya chakaita ndechekuti ka akabva adzokera kupi kunyika kwavo Cameroon handiti adzokera kunyika kwavo kuCameroon ka bhebhi iri rakabva rasara risina mufesi yeti vanhu 3 ava iwe shamwari zuzika iwo zvaunoita ka inda pana mbuya vaya inda pana mbuya vaya wongoti hesi inda pana mbuya vaya manda kutanga tateso mbuya vaya wongoti ndongoti hai kuti tizika kuti adezvani iwe ndeibaona video yangu amene zvaingachita mamchiriwo hanzi Okay, welcome. Goroshiba zanzi ndinotengera tiketi ko uya ari kupi anonzi chimbuya yekera mbuya Goroshiba ari kupi mani mina ndimute ka mina kumute uchafamba uchidzokera kada kuvaona famba hanzi mirando watu right ndakumute famba ndichikuudzai guys nyaya yachoni famba ndakakumute saka mbuya ava vaka isinowati mbuya because vaimbova nevhudzi rangu wakapenda riregrey honai guys guys apa nditicha vari kurenda apartment yakadai guys wonders shall never end kumbuya vaya enda pana mbuya shamwari utsvaga mbuya kaisu mbuya vari kupi mbuya vari pi mbuya sei ko chidhindo chiri kupi ndiradze panyorwa chidhindo Alexio buda pashe nawo mhani iwe tiwavhunze buda pashe Alexio uyu ndiani uyu hai handisi kuziva kuti ndiani uyu handisi kumuziva uyu chibuda pashe ndakakumute Alexio ndakakumute shamwari buda pashe guys mba makanaka umu yuwi iwe Alexio iwe naiwe Alexio iwe ari kugana mba umu ndiani inda kusina music alright mira ndifambe kubva pane yo wakomana crazy nyange zvikanzi salary yacho yakawanda guys mba makanaka umu apa une zicardboard ndoengo kana handizooneka kahwendisa mwangu parima pawandiendesa ko papana Goroshiba angachioneka wani mira kana Goroshiba chioneka ndofanira kuoneka wani Goroshiba kana chioneka sadere iwe ipapo iwe kafreki kakatwambala iwe imba yakanaka iyi panapinda panapa pandasvika panapa ndanyasoti aiwa kana ndingambokundwe nemunhu handingambokundwe zvamuchosi antu ane mota futi ka yatori mota kaupenyika kuno unotoona kuti kalife kake kaarurama ko ndenge munhu asi kutombotasira kudzokera kumba atoita tunhu twake kuno turazokudzokera kumba izvo tepe pati asimaenda kupati mwana wake no itori meeting yawo dzedzese kutori nepati manheru nemangwana but haini zvemangwana ndodzokera kudheni saka handisimirira zvemangwana iwe achiri nebhebhi rake riya ripi
wakamitisa uya pane vana vobva uri ngomhaya panapa hauzoziva hauzobvunzika kuti saka uyu mwana wani uyu ndewangu kati iwe mbuya ava but now she's looking young one mbuya ava vari kuluka young saka musoro mavo unoziva vaingopfeka marasta hamene zvaingoisa musoro guys vakambopenda hamena vaudzoo kati munomboitawo nice mazvano vari kutraya vanenge vakaudzwa nebhebhi rauyu radze mazvano ari kuedza hamazvano vari kutraya vari kudedai kumbo tinta musoro oita sei kana hembe vari kutengawo mazvano zviri nani hazvichashoreke sere guys ndikudzei guys mbuya isevati mbuya mazoya because vaiva vakapenda vhudzi ravo kuita white kuti asenge munhu yaya atova kuma-60 years ndo zvavailuka like she actually changed amene utraindi chii saka ndaichaudzwa kuti original face webhebhi riyari yaka akaenda kupi Cameroon aenda kuCameroon vasiya bhebhi ndiye uya yava murefu yava nedumbu so vasiya bhebhi asiya bhebhi rairamba chiinda padheni because ava vanhu mafesi ava vanogara vanga vachigara vari 3 padheni pavo vachigara vari 3 ndobva chigoroshiba I don't know what happened but goroshiba took over bhebhi ndo zvakaitika then goroshiba hamene bva watanga ngodanana nebhebhi saka goroshiba akagara nhaka yebest friend yavo yeti goroshiba nemufesi uyauya akadzokera kunyika kwaka vaigara vachitukana daily hakuna munhu angasingaziva kuti mufesi akadzokera kunyika kwaka ndiye anga ane bhebhiri ndobva anyimwa vhisa ndobva saka ane 2 years asina vhisa bvanyimwa bva agara kupi kuCameroon uyu goroshiba ndobva atatake over bhebhi guys ndakudza kuti bhebhiro rikatanga kuchemedzwa nagoroshiba unoti yes rinochemedzwa guys kuchemedzwa kwandikutora kwokuti anogona kungotanga ngotukwa pasina zvaita anogona kungotanga kurafurwa pasina zvaita akambochema mwe musi tichibva yeva inge isiri pati yeChristmas here akatanga kuchema chiruva mota guys mugariro ndo zvavatoriwa akatanga kuchema chiti why he don't care for me why he don't care for me agutika kuruva mota guys mutaguyeyo atero manje natakuzwa kuti bhebhiri rakanisa tattoo face yagoroshiba zita regoroshiba pabhodhi yake aiwa tell me again handikuze nyaya kuti our Goroshiba is our Goroshiba is our passenger one. Goroshiba. Sada. Stronyen hainakire mukadzi. Mute. Kuzokuti off topic zi. Tikuti iri pai yekera. Iri pai tattoo iri pai. Izanjeta. Nakusata hacho asi kaoma. Iripo kuvepo iripo bananya zitaura ngiripo. It's okay. Asi saka tata kuti ndofunga ari kufamba chiudza vanhu kuti ndakapenga. Muri kuona here ndakaisa munhu tattoo. Crazy. Munhu akadingwa tattoo. Namubvunza. Ndikamuti unosha ungaise munhu unogara uchitaurira udi munhu asi wakamisa zvawakamisisa paganda. Mindro yake andudza zvanzi munhu akaita zvemusoro wake akangoisa ndakazongoona nazvo but ndina kubvumirana nazvo ndo mindro yainipa because zvatondishamisa kuti nehasha dzina Goroshiba Goroshiba keni chinhu wandichandokudza chironga ndechoti vanhu vanoita vanozivana vanhu vanonga wawirana kusema atinozoziva isusu veruzvakuupwawo maexcuse but vanhu vakakwadzi unoziva vanhu zvavangori vanhu musi wakachema sakata sechadhumira kupinda mutembo iyai yaka ine makuva yaya achiti why you don't care for me achirova Goroshiba aramba kupinda semuka yatatiri zvanga ndidi kuinda newe pane zvaanakamo last week 2 weeks ago ameno panairova mabhiya padheni paGoroshiba chitorova machetukia mabhiya ameno chendakasvika late ungira ameno nyaya dzavanga wanetsa nawo ile takazongoona munhu akubuda mudhara ameno tanogara kure kwaanogara motikari yake inge isingashanda ameno chichicha nje tikabvira ponje akangobuda akatanga kufamba netsoka kuti ndaona mba kwangu netsoka
ndakangoti zvakanaka hazvo kunyika kuno kumatsotsi mashoma kakuri Zimbabwe waikona akatimbinyura netsoka chamwana akabaya kutengwa hapasi panonga pamabaki uri visikuudi kumutakura une mudhudhudhu wako ini handipindira nyaya dzavanononesa nasha ini kana munhu da undibatsire unotaura Alex ita so ini handimborambe but ndakati ndikabuda panapa ndichinotakura munhu kuti bangasaranzi ndauda kumukechera munhu wake ndikataiwa ndikandinyara ndipindira nyaya dzaida kona Rose vari kupiko vari mukati madoromadhasi chimbodedza Rose ichaiwe kamwana kaekera kamwana kavamwe musaladi vaiva nemahipela ari kupiko maiwe arimo ndabvunzwa nekutarisa nyangoti ndichangonzi naRose panapa iwouraboitasa munhu ane mahipi but Rose ane mahipi wani ane mahips but pane munhu kuti wakapura unongoerekana ziso rinongotera guys maive kamwana ako let me tell you vari kudayo so ende vanopfeka tutwambalaka hameno kana nhasi vasina kutoshama ikoko vanopfeka I think vanoziva kuti vane muviri wacho because vanongo izvo zvakangopfeka zvavanoda imwe vanopfeka zvavanoda pamufeso chanenge aripo akatasa ziso kuti aripo eri mufeso wacho kada handitombomuzivi hai nandonomuda kuzvitsvaga wechidhara so akati kurei so wanenge angori reserved hatombotambe anenge angochikora ukatasa vanhu ivavavo ndivo baba yavo vanenge vakangonyarara vakaita vechikuru so ende vanenge chidumbu vane chidumbu pane ane chidumbu ari kungoita masymptoms ukaona pari kuenda kamwana ako ndo baba vake ivavo but pane basa maive kamwana avo hatidi kurani vakazvinakirwa zvavo vakabatana ende vanopfeka vanongomonera ikoko ndo kunonzi kumonera bhandi vamonera zvino techida kuonaona Rose iwo wadi kumonereso wana Rose vasika vamonerewo wakambondidzwa ndichiti Rose usapfeke zvakaizvo apfeka zvanoda ina ndikambidze munhu pfeka zvanoda mapfekesere majini because uchazoona ka vane kakuruka vakamhomuziva vane kakuruka vasati vatanga vatomopinda vachiita makeup votona picture vobvisa pfeka chini handa kuda kwacho ina pfeka zvaunoda pfeka zvaunoda vopfeka vasati vanochinja ka4 same one night vanochinja ka4 mai vanondinasa nhasi havasati vati vachinja zvavo pamwe vachazochinja kuziya but havasati kwaiva Nyasha ari kupiko Nyasha akadzokera kuBangkok akadzokera akatodzokera handi wakaramba nesu kuenda kuya kupi uko kwataida kunodya uko kunoti fefefefe zvekudya zvana basi kune bhawa mudhara bhawa rekuti ndikapinda vanhu vanoita kuti mudhara Alex remukuti hani bhawa club rakavhura muzunoyu totoita kuti DJ vanotoita kutoti Alex auya vanhu havanti ndonange ndiri kana zibhiliyoni yakunokapa zvinotori tsuro hangu yemubhuku ngekupi kusaidi kupi uko kuningirine River City Hotel pane bar patone club haindokika zvakaipa kwete zvekutombotamba club chaiyo kwete zvanatawa ndingizvo saka mune muchikika nemastudents imomoka aiwa amastudents handisanambona mastudents nezuro ndakatozosvererwa nechimwe chimukadzi so hapana nana Rose nezuro chinondidei so kuti dhonza so ndikati zvakanaka iyo zvakanaka bhari rinofaya chinotozongoshotaka masongo edu ana echishona ana fadza mutengo wedoro ana hello mwari but still hamunofayemo makaipa wafayirwa but chokwadi dhendi rakanaka iro aiwa chokwadi tingareseka pakanaka ari kumbobhadhara mari hindi pababa pane pandichazonomubvunza kuti komudhara muri kubhadhara mari Rose ari kupi idedza Rose dauti Rose ndiaende kune tumabhebhi iwo uzvazvizoite kuti uinde kuvakadzi manje Rose vanozonzi kutsvaga vakadzi vedu nombozati Rose vakadzi vekunyika yevanhu kuno vane kakuonerwa wakaonawo vane kakuonerwa but endaiakagara kana muchirumu chavo vega vachingoita yavanoita
unongoziva vakadzi zvekuno ndinogona saka naRose vari kutya kuenda ikugere kwati vari kungodisrepta Rose naJohn vanototamba zvo vachitamba madhenzo varipo vana anodzaniko vana gogoka wekwagorosviba neumwe wacho aiwa nagogoka gorosviba havazivi vanhu unza Rose panapa mira ndinotora right yeah yena Rose da kuti muone guys mai vandikura vati vanomonera so guys mwari wana mwiri yako tikunyera vanhu vekuekera nekuti havanzoshona tori basa rediro good night aiwa wati wakadzi wekunyika yemunomu angazori mungandopenge aiwa unza Rose tanga unza Rose alright apa ndakumiuta because kuenda kumusic chitomboisa mute ndaisa endayo kunyasha imbonorara zvako anzi sister Eunice ndiribatsiro ndine nyaya nemi mukusangana kupi kwamandisiyawo asi madzosera wow this is Rosena hey guys mumba makanaka umo iwe tati chinyatso kuona kudai kada kuona mumba umo man to unmute Hello. Yes. How are you? I'm fine. How are you? Oh, you're looking good. Oh, thank you. New hairstyle. Yes. Wow. So where are these Cameroonian ladies? Again? Where are the Cameroonian ladies? I didn't see them with you. No, they're not sitting with us. Where are they? Oh, really? Yeah. I wanted to say hi to them. No, they're sitting in another room. Alex, you got call the Frank. Call Frank with Nick Yawi. Come back, like just 1 minute. I wish. Iowa. No, don't go, Rose. There's a Frankie Kadiki cake and Dika Kumbire. Mira, kabuda panze, mira. Ikaka kondoga, because they would remember. I know Pinta Pace. Frank. Phone. The guy is a mute. Frank Auto. He's into the Nyaya, guys. Frank Auto. Frank. What's up? Frank, is that your house? Yes, it is. Wow, are you still teaching? Or you're now working in a certain company? I'm working in a company. You abandoned me. Now it makes sense. How have you been? Well, it's fine. How is your kid and everyone? Well, everyone is leaving. I'm going to be alone in the next 2 weeks. You're going to be what? Alone in the next 2 weeks. Alone? Where are they going? Europe. Wow, that's really nice. Long time. So you don't want to talk to me anymore. I want to. I don't have your contact. Say hi to Shemarians. Say hi. Hi. Yeah, there are actually 122 people watching you right now. So really? Yeah. Yes. We're actually live on YouTube, right? Do you know that we're live on YouTube? Actually, I had no idea, but it's fine. Okay, so I wanted to say hi to the Cameroonian ladies. I know that I don't remember her name, but there's this other lady with those curves. I wanted to say hi to her. She actually has curves, but it seems she's plaiting the hair of another lady. Well, maybe I should give it to your friend, and then your friend will take it to where she is, and then she's gonna say hi. Maybe. Or can you actually accompany my friend to them, because I think she's shy. Okay, I'll try. Okay, thank you. I'm just gonna put you on mute. All right. Okay. That's to it, guys.
Where is Alexio? Guys, not taurisa guys. Azuruda nyezi. Ndesoti kuti. That's the yeah. Alexio, Anzi. Anzi, Okay, Alexio. man, you take it. Yeah, your people, my friend. No, Frank, go with her. Yes. Mute. Uyu wafuta nedrama guys. Irori drama riri papapa. Ndichakuudzai zvangu guwa racho. Zaniko uyu. Manje pane music. Hey, how are you? Long time. How are you? Long time. Oh, how is everything? What's up? I'm good, and you? Long time. Yes, you don't want to visit me anymore? No, not that. It's because I learned you are no longer here. Yes, I'm now in Europe. You're not in Europe? Yes. Ah. Yes. Because I found out they told me that you are no longer here. So. Who are you plating? It's a friend. Hi, how are you? You remember her, right? Yeah. I know her, Frank's wife, right? Yeah. Yeah. Why are you looking like that? You look sad. What's up? No, we are okay. We are fine. No, Frank's. I want to you see in Europe. Yeah, it's okay. Why is Frank's wife looking sad? Yeah, in which country? Huh? Which country are you in Europe? I can't hear you. I mean, the country in Europe. Guys, ndinyorerewo kuti macountries ari kueurope ndapi ndiri kushayiwa kuti ndeipi yachoni guys. Nyorai mucomment section. Ndeipi yachoni guys. Oh, say hi to Shemarian's face. Say hi. By the way, we are live on YouTube. Say hi to Shemarian's. Hello, hi. We are live on YouTube. Actually, 124 people are watching you. Say hi to them. Oh, people are watching me? Yes, say hi. I didn't know they are watching me. Hello, everybody. I'm shouting hello to the whole world. Everyone watching me, wherever you are. Yes. Oh, that's nice. Guys, ndiudzewo nyika, nyorai nyika dziri kuEurope, nditaurewo nyika yachoni. Otherwise, yeah, I'm just telling them in my native language that you are from Cameroon and you're my friend. That's what I'm telling them. Yeah. Yes. So I'm just telling them and they're saying you're cute. Yes. Wow. Yeah. Wow. That's so. Oh, very quick. Oh, yeah, I'm in Italy. Oh, you're in Italy. Okay. Oh, my dear. It's really been a long while. I'm like, wow, where is my friend Sharon? Where is she now? She's no longer. I'm like, I haven't been seeing you for a long while now. So when I found out that, oh, what's happening? I've not been seeing you. They say, oh no, you're no longer here. Yeah, it's actually cold. Like, oh. Yeah. Where is your husband? My husband, he's not around for now. They went for a school trip. You went for a school trip? Shanghai. They went to Shanghai. That's nice. Yeah. I was just joking with you. I'm not in Europe. I'm still in Thailand, you know. I was supposed to go home, but I couldn't go because my flight was cancelled. Okay. Yes. But where is that other friend of yours? You know those ladies? I don't remember their names. There's that lady from your country who is teaching. There's another one. Oh yeah, how are you? You are looking like this. And who is this? Yeah. Where's my son? He's around. He's somewhere upstairs. Oh no, I miss him. Say hi to him. Okay. And I saw your daughter. Oh, she's all grown up. Wow. Yeah, she's a big girl now. Yes. And where's the other lady? There are two more ladies.
Where are they? Yeah, they are all here. They are all here. I can't see them. Girl, she just left. She just left. She was Oh, around, but she just left. Yeah. oh, okay. That's nice. I'm happy to see you. Yeah. You mean Solange, right? She just left. Where's Solange? She just left. Solange just left. Oh, okay. Yeah. Oh, okay. She gave birth? No. Oh, okay. Yeah. Okay, that's fine. She was here with us just now, but she just left. She went home. Okay, no problem. I'm just happy to see you. Because I was asking someone to go and find you. So they were like, oh my God, you're in another room. Your house is so beautiful. Oh, okay, wait, Alexio. I have to go now. Maybe you have to give Alexio the phone. Pardon? Hello? Yeah. Do you know Alexio? No. Is he your colleague? Yeah, that one from Mukdahan. You can give him the... Yeah, he's here. Yeah, he's here. They just came for the Cameroon meeting. Yeah. Union, yeah. That's his phone, so you can give it back to him. All right, sweetheart. I will do that. Okay, thank you. Talking with you. Yeah. Okay, I'm putting you on mute. Europe apa ndikutadza kuzoti ndeipinyuka iri kuEurope. Guys, hatoda zvinhu. Okay. Naiwe kuzodanda kurevera nhume kuti ndiri kuEurope. Ndanda kuti pa ndiri kuEurope. Apa ndakutadza kuzokananisa wani iri kuEurope. Kati ndiri kuEurope, ndakaenda kuEurope. Ndakunozwa nyika iri kuEurope. Sorry, what is sorry? Ako pane munhu andazo. Diani, chione munhu akutaudza wachoni. Ndijojo. Apa kurira vanoramba chivura dhore kurira saka ndubva ndatazozo. Oh, ko dzeri ripiko? Hadzichikona dze. Iwe mukadzi wadze ari kutangani mimba. Ari kuita sei? Atangani mimba. Dze akagara nemukadzi wake. Dze akagara nemukadzi wake. Habvipo hazviti haatodi. Kunze vanhu vakagaidha inonzi guide and chickens. Hamene kana maimboitamba kwaiswa. Kunzi uri kugaidha chickens. Kuprimary. Wakaipa kazoendepiko kaFrankline. Ndikati kazoendepiko kaFrankline. Ameno, asiri yatiri pafoni. Foni yangu yatoya nemukadzi wemahips. Yo, ndada ungaenda murumu muya mendaikudza kuti uyu ndiye mukadzi waFrankline. Anga akagara pasi achiri kwaka. Akaita sendudzi takaita se vese vakamira panze izvo. Anga achiri ukwa wacho ari kunzi ari kurukwa ndiye mukadzi wacho. Chena. Okay, namuziva. Ari kurukwa zvine makara matsvuku neblack. Mutema so. Mutema so. Mutema iye. Yandi ndatomziva akatomira panze vese vari vatatu vakamira panze pana. Neupi wachoni? Neumwe akapfeka makala ndombaziya nechishona chamwari. Kune wemahips. Nemukadzi. Nevakapfeka zvichena. Neumwe wachina wechitatu. Mwacho iye umwe wacho. Ane wigi yakadai kutange kakepesi sort of. Ngatingoti akangodaro zo. Akapfeka hembe ine rudzi rwakapfeka iwe. Ndamuona vakaita vechikuru. Aye. But ndavaona zvofadza sikamboiti kuona vanhu vakambopesa kuna kare. Saka vanhu vese akufani musadero. Unoziva mai vemahips shamwari yemukadzi waikera. Wasemu. Saka ndiani waenda kunoti happy birthday kumukadzi wasemu? Hapana enda. Mukadzi munhu anongoda kuita birthday iye ega. Kwevamwe havauye. Aiwa kuna zvakadaro. Wakutosha munhu wokukamerurika. Nemakore mangani 2-3 years chienda uchingopa zvipo kwako havatombouyii kana zvomuchosi.
Guys, ndokwataurira kusina kuendwa nevanhu ka ndokwataurira kuti kuya kwatakambenda kupati muridzi wepati murume akatanga kudaiwo zvigugu achigugudza dhiringi kuti ribude rese ndokwakune pati nhasi ikoko muno musiti padhuze 100 meters away from me hapana inda ndofunga vangoenda nevanhu vanoshanda navo ini ndofunga kwangoenda vanhu vanoshanda navo ndozvatoti kweni nandione here makomenzi vanhu kana ndiri pana uchatozomaona after live haumaoni finish ndada kumbonzwa atiko nenyaya yagorosviba nyaya yagorosviba apa iye muridzi wepati anga ane madhirama akeka muridzi wepati ndiye akapenga manje madhirama anawo manje ndiye akapenga uyo wamomataura handina mbomataurani madhirama uyo anambomataurani uyo manje ndiye akagonekwa nebhebhiro zvarakamboita kwazi fesuka anga ane mabhebhi 3 emuno munyika mabhebhi aya pane mamwe acho novakaposa vakiyana kakudheni kwake ndopa mabhebhi aya aita sei one wacho akaposa amusungisa one wacho ndibva wapota warwa gumba then uyu manje mutema aizviziva kuti chi mufesiki imhara patite mufesi ndege yepasi bhebhi bvarati too late bhebhi bvaraita sei because these ones were asking me for a second. Voice over mute. And then Varado Alexio. Alexio, Varado with a noise. Nan, Nade. Mirans. In guys, in Adi nduvuzwa pa ono sinonakza vana pandau vari kubvunza saka tikuenda kupi ina ndakada motikari pana pandiri ndinoenda kupi nditoriwo munhu atomira kuti uzwana tikuenda kupi muchaenda kunonzi kuchikwa kunoitwa zvemagogo ngirini kune malive band kunonzi uchi aiwa handizoenda kutaondenga handizoenda ndokwamuchaenda zvanhume zvose zviri papo ndezvetawandenga hoteo kwatiri pane kaclub kataona pasaidi saka tikangobaya kana vanhu vasida kuita zvizvo ndikutoenda iwowe iri bho hanzi ikona rose rosa totamba nevanhu rosa akaona vana ka life yake ndizatokufaira I don't have an open kundiananga uya papa ndizere unza pakamera Eric Sharon Mako hello Ajan. Hey Eric Ze, how are you? I'm okay. I'm kicking up. How are you? Where are you going? I'm in Thailand, Mogdahan. I know, but where are you going right now? I can see you are walking. Where are you going? I'm keeping away from the noise behind. Oh, otherwise, how is everything? No, everything is up and kicking. You have been missing. Where are you now? I'm still at my place. You didn't even visit me. You didn't even tell me that someone has moved on. You are not serious. I thought that Sharon, you know, you are now in another level. So I What level? What level? The level of talking with the superstars in Zimbabwe. You are promoting the superstars. There are so many superstars in Zimbabwe. You know, I've been following your shows. So I think that maybe you are very, very involved now in many things that you don't even have time to come up. Because I don't even see you around Mogdahan. I don't even know if you are still in Mogdahan. I go around the city. I don't even know. It's just today that I happen to realize that you are still around in Mogdahan behind my house. You know, I'm still staying there where I'm staying. I'm still there. So it's just now that I'm realizing that you are still there. So I'm asking myself, how is she going to get her groceries? Things like that. Is she still here? Then I say I should just keep my cool. But I'm still there. I'm still there behind in front of your house.
I'm still there. Yeah, I know. And I can see that they're trying to build a new house. Okay, you are seeing it. Yes, I'm seeing it. And that's actually a shortcut. I wanted to come with my cousin to your house this other day, but I said, no, I would disturb people. The You step know what people I are. mean, right? The step people are No, you know seeing. what I mean. No, Now you know closing what I that. mean. Now closing that, man. Now closing. You want to draw Makiza? Makiza goes there. Makiza don't close. Maki. So not okay. Sam. We said about there. Yeah, Sharon. Sorry. Yes. Yes, I can hear you. Where is Sam going? You know Sam before now. I You know the way know he's doing his thing. Sam. Yeah, I know Sam. So where is he going right now? You guys He's are going going to the somewhere road. else. He wants to get more drinks. We Oh, are short of drinks. So you are still in your okay. house behind there, behind Mugdan school. You're still Yes, there. you didn't even check on me. You were not caring about me because I'm no longer at Mukdahan school. That's okay. No, the problem is I was asking myself, is Sharon still here? Yes, Where I'm is she still getting her groceries? What is she doing in her house if she's still here? I always sleeping hear every about day. you. I always hear about you when it crossed over Alexio. But you know, when I'm with Alexio, we don't talk about people. We just drink beer. And we drink, Yes, and I by the time know. we get very drunk. Hmm. Yeah, that's how we have been living. I'm very surprised today that you are still here. So how is I'm it still going? here. So how is the visa status? What's going on? What's happening? We are on do they call it? Free visa. Probation. Amnesty. The amnesty one. That's the one that I have. Okay, so that's The why one you're staying that will indoors. never allow you to work. Huh? So that's why you're keeping yourself indoors. Oh, meaning I'm afraid of the police. Yeah, that's what I'm thinking. I know. Are we on No. video? I'm seeing Yes. I'm seeing Shana TV. I don't know if we are on video. Yes. So It's your live fans are stream. seeing Yes. But you didn't Madam say Sharon. anything bad. No, you didn't say anything bad. We cannot even see your face. Okay, yeah, that's better. That's better if you cannot see my face. No, we cannot even see your face at all. We can't see you. It's total Okay. darkness. It's like I'm Okay. talking to a ghost. Okay, then that's fine. That's fine. That's fine. Well, what did you say? Why are you scared? Did you say anything bad? You know, I'm somebody that I'm working on certain things that when the things start developing, medias and informations like this will start popping up about me. That was him talking behind the camera and using some word, talking with ladies. So it will ruin my reputation. You know the way online works. When Yes, you, very yeah, true. when you start developing something that's very influential for yourself, they Mm, start digging behind these little very. messages that you send it Mm, to girls, even if it's help messages, things like that. You want to develop those girls, they will just turn it in a different way, and you affect mm, your mm. humanitarian gesture. That's what we're talking about. Yeah, Oh, that's how it is. okay. Yeah, Okay. I understand. Okay, where is yeah. Alexio? Alexa is around. That's him. Should I call him? Yes, call him now. I want to go and sleep. Yeah, I think the discussion is going out of way now. I should call him. Really. Well, Hello, bro. I'm happy to talk to you. Okay, yeah. I'm happy to express my mind. Mhm. Yes. I'm Yeah. actually happy that you are concerned about me and where I'm getting food right now, and that you are still in front of me. Your your Yeah, I'm house still is staying there. No, I'm staying there. I'm still there. Sometimes when you want to go, maybe you can use the shortcut. There's another cut
when you just leave your house, you can go through the path. There's grass there, but you can still meet me. I will still be there. I know, I'm just lazy. Yeah. And I'm less important too as well. That's the thing too. No. That's the thing. Let's just face fact. It's okay. This Alexa is here already. Okay. Go. Nice talking with you. Okay, bye. Thank Bye. you, Wish you the Zay. best. Okay. Alexio, we are someone. I'm still here. I was going to say, Mamushi Pamuruki life says, as didn't happening with level. So, as a result, was thinking kind of happening with level, and Panos the come out in the life, the company up alive. So, what are the teacher? Comments unoona kutanga uzigorosi bakati ari anguri kumborowa mbichana Ngakubona ndakwazi kuenda someone here. Ngambona Nox ari bwera kana Ali Zuze, my sister Ali Zuze. Alice Zuze anofana foni yake but inonetsa kuedeka palive. Mina ndibona kuti pana nokwasa kupinda mina Nox bla bla au yakumhoresa ufari. I hope akamuka. Yani ndinofara anosaka mbosa ndofara Nox everlast. Iwe imota yani ko parumbonda asi yakanaka singambeti andele ukapita kuifarira yakanaka ndizi. Usangoona zvinhu ungofarira zvinhu iwe motikari yasakara ingori kala. But the last that house is so nice iwe. No, yanakazembera yasakara but yanda kuchasa iri boma nje. Guys, these people are teachers. Square zvega. Ndakazitaura kuti zvikwereti apa zvinenge zviri attached kune munhu weekera wemunyika muno. Unombozachi chero chiri chikwere kana chiri chikwereti as long as ana mbogara atori bo. Boys from one place to another anoenda kwanoda. Andofamba to be ari in comfort aircon hatotsvenezwa. Aiwa mina ndipi futi ke kupesera link pakashaya atova takata live yacho because vamwe. Kana pakashaya topedza. Wambotandadza nhasi tamboona unomboza zvinomboitika inima ndo ndinanzwa tuhasha kuwai pane zviri kuitika panapa zviri kuitika kundokuziwo handinokuze ndozokuza in person zvepalive asi vanenge vachingoita nharo vanhu vachiri ikoko vanichingoita confusion yavanga vachingosinangokwana zvamene zvanenge vachingoita mabasa avo ikasvika pa 150 ndobva takata saka kwasara 2 minutes mina ndingopesera nyaya yakaitika yemunhu pamuri ikokoko saka mbebhi uya manje zvaakabhaisa manje akati too late abva apinda mwe blessing zvirisei mushe zvirisei kuri bho kuri seikoko bho zvokuti ata munyama ndichingopinda magetsi ovharo apasi vanhu mundara blessing muri mupi ndiripo paDurban apa mundara paDurban nazoona hanzi kujoza chinyaya load shedding yakachaya hanzi nyaya load shedding yakachaya pakatoipa kune load shedding imwe iri kurwadza otherwise kuri sei blessing wandimuzive ifirst time yangu kuona uchipinda mubox kaenda chamunyama ifirst time yangu aitori first time yangu topindawo mubox. First time should not be the last time ndara blessing tinotoramba tichikuona ibudzoka hamagesa kuti mangwana akavati takutoti ndiani who are you sha but kuona agari kuonekera papa okay mira ndikwanise mira ndinoshandisa solarite ndonoti rinoita here
Oiti. Turi I think oh, but Ru ari por gati sa chino chakastra like Ru. How are you, Ru? I'm good and you, Sister Shema, what do you say? Bocha. Dave, Alexi, what do you say? Little boy. Yeah, long time, Sister Shema. Yeah? I'm Sanara Alexi. What do you say, Shane? Ini boguri say. What a bow. How could I put it right to show? Look at Johannesburg. Alright, I think that warning and I. Yeah, wakuoneka manje. Oh, South Africa ngakushika masona. Alright. Yeah, warning man. Agenda. Wow, blessing. Look at blessing, guys. Now we can see you. Oh, blessing and Rupa. Sishema Matanga. You want a point? Jesus. Cupid session. Alexio. That was you. Alexia Tanga Gunu. Amala Mondiro, yes, I can go. Blessing her disappears, man. Mama Taurisa. Blessing. She break a deer. Jesus. It's Makoti. Are you Makoti? I'm the only How are you, Makoti? I'm good. How are you? I'm fine, thanks. How is Thailand? Thailand is quite hot. I miss home. Oh my gosh. Too cold. Aiwa iwo nyarara iwo Alexio. Isakamera kuna Rose. Rose, say hi to Bule. Hello. Say hi to Bule. Hi, Rose. Hello, Blessing. How are you? Hi, Rose. I'm good, thanks, and yourself? Too much of a nice voice. It's too nice, this voice. Hello, Blessing. No, I Blessing someone one of the all we need to know. Don't need to run that song, Blessing. No, it will not come to that point, but Blessing is a soft spoker. But Blessing that is a cool guy. But Rude, Blessing, I think a cool guy who is married. I like cool guys. Guys, say good night to Rose. Rose is going to sleep now. Good night, Rose. Why are you chasing her away? Rose is too much. Rose, she's going to sleep. But why are you chasing her away? She's seeing cool guys. She doesn't even want to recognize the cool guy next to her. But you know what? We should have her on a call so that we can also talk to her. You see? Yeah. You Blessing Blessing kuna Rose.
Because Alex Risa. Nah, you know what? Okay. Ruada kupa Rose blessing good Andy Tori. Alright. Rose, you go to blessing. I will go to Ru. Okay? No. Yes. I think that's fair, Okay. guys. Come on. That's fair. Oh yeah, Make that's people Safira, something and I get Let's something see, in return. Safira. If Yeah, I Safira. go to blessing, do I come back? No, you can say that. Fine. You are crazy. You come back, my friend. In fact, you're not going. Yo. I like cool guys, so I'll stay. So I'm not a cool guy. No. I'm not a cool guy. No. Blessing, sir. Blessing. What would you? Blessing what would you parazanisa? Blessing what would you rambanisa? Blessing. Blessing ndakuendesa ku court. I want to sue you, Blessing. Guys, when I'm going to July, I'm going to more tonight. Blessing wa parazanisa. Wana ruwa bye. No, she just wanna disappear. She doesn't want to be in a group. Yeah, her battery. She's going away. Running away. That's all. Stop. You are running away from this uncool guy. She's running away. She's running away. From this chocolate hunk. Yo, you know what, guys? Afriza in an indirect way. Yo, to be honest with you guys, but blessing you. Where were you? Oh, to be honest, guys, you know what? Let me just tell you Blessing something was before we waiting for even me. All right. Rose. You know what, guys? Good night. You're just so funny, and you know, all of you got sense of humor. I love the way you are. I love the way you welcome me. I do appreciate you all, guys. Thank you very much Blessing, for welcoming me. This Blessing, this is all thanks to Sharon. Pastor Sharon, this is all thanks to Emma TV. Oh, okay, all right. Where is my phone? Where are you? Blessing. People with a sense of people who want to have fun and enjoy themselves. That's what we were born for, brother. Yeah. Welcome, Yapera. Wow. It's too short. It's too short. Are you gonna dance? Yeah, it was too short. You haven't Yeah. I will dance. Kakati kuna Rose. Ndangoti hamuna chichona kabva ndangachana chiro. Chikanzi amai wangu ndikutsaka passport. Yemwe. Inda tutoresa ndikati iwe. Une mwana here iwe. Rosa kaona vana zvevana ndo zvaanofarira atoenda akutoita bhasikoro nemwana wake ina hasi wangu hamene kuti mwana wani handichaziyeni
Saka inini Ayo, unozarwa kanokona dosairuva nava because ndauda kuenda. neniwo ndakuzoenda manje. Ruva dzoka. Ndadzoka. Kunenge sina moto. Saka yatochaja here kanguva blessing achatoziendewani mwana wacho. Itori pachaja. Ndakuyangu Itori pachaja. Itori pachaja ndatirega ndidzoke ndingazonzi naAlexio ndatiza. Akawina inini. Ndakada mufaro wangu wakutopera sa. Mufaro wangu wakutopera. Apa manje ndisipa mabvamadzi maredhiyo amudaro pamwe ndotambawo manje. Ridzirai ru wangu radio. Ru wangu anoda kuridzirwa radio. Ridzirai ru radio. Mozoti wega zvinongobohwa so. Takaona zona blessing. Abari blessing ndara. Takawandirira so. Ndara blessing. Mufana murakira dance. Yona radio inoda kuri. Newo dei uyu Rosa ngaripo watombokubatsira watombotoka dance because new speaker guy is small but very very effectual speaker plus vocal and essential hanzi nechi vamwe mazwi aina ndako anzwisisa usachirunga chinyasotamba panapa saka zvinoti already tatamba tatsonyarara tatobva takunyarara koza munhu wacho ubaranzvangueungabude vavo welcome manditangira papa mira epo inzwa yakabva nani daisistem pakaipa sipika rangu rinorira small but rinorira tazvinzwa chakanyanya chinorira chinovharisa. I think ndichatongokukandirai namba dzangu motongondikandirawo paWhatsApp ndochida ndimonyatochinzwa ndiri ini ndofarira kutaura vanhu panapa vari kuyaka vachinditi chande saka ndakufanira kuenda hama good night neno ndakufanira kuenda ndiani ari kudedza mumwe vanhu vese kwauya kana vanhu 3 vakasiyana panapa vari kunditanda thank you but saka muroda kuenda alright taimandudzi ndara Alexio muri kupi mdara Alexio ndiku Thailand kuri sia Thailand iwe kufarira blessing yo farana chete iwe inangu handichade kunonzwira sei kugura chi zvazvana basi ru inini newe asiyaadaro ndatowa ruo imimi mdara Alexio shende morara imimi mdara Alexio shende morara ndakuti monorara blessing auite blessing ausodaro imimi shende morara inini ndoda kumbosara ndichisenderwa song imimi good night ciao. Iribo guys, thank you for having me. Thank you, Omar. All right, good night. Alex was back. Atambonakizwa tambotaura naGoroshiba nana next future president. Iribo guys, thank you very much. Bye. All right, sharp. Uyadona. Tambofora mbono new people here. Saka tokubata mangwana isita my life every day. No, because just always start with Facebook, nepa YouTube every day 5 p.m. Facebook with my greetings. Your channel is so nice. It's so nice to be on it. Thank you. Don't worry, I will join you tomorrow. What time are you starting?
totanga na 6 p.m. Zim indoti Zim time hangu 6 p.m. Zim time. Zim time. Okay. Oh yes, ruwadzoka. Zvinoita ma good night akanaka. Saka mukundisenderere ndikuda song yanga muchiridza kani. Ndikuda song yanga muchiridza kani ndikuida. From Ru. No, imime andindima muchiridza that song saka mondisendera. Manje ikei beat reshema TV. Yeah, let me have it. I would rather use it for my ringing tone. It's fine. Really? Mira kutangireswa ma lyrics. Rega tangira rapedza kutwa ma lyrics because just shema ingofana muchiyekera pandinoenda kuZimbabwe ndofana kutanga ndariimbisa then pamunenge muchimhanya mune muchizwa chinzi shema ndinoimba I can sing. Saka apashima anoitirepi ma live shows ake ari kupi like nini ndiri kunyika ina Alex Talent. Or you same place Thailand? Same place, same city, same week before, same everything. Tazongosiyana pekuti madhoa munonopinda ndo akasiyana. Same everything. Same husband, same woman. Nah, just pulling your legs. I'm just pulling your legs. Yeah. And Ru? I'm in Johannesburg. And you? Johannesburg. Oh, you're close here. You're very close. Yeah. Oh, okay. Pane munhu akadzisiti akaredu kana pasina chekuti ndiona kuti ndiani ari kumashure because pakaita blank. Can I see your picture first? Ndizive kuti ndiani. Load shedding. So the new person, City, ndiani kwakanzi City? City. The conjugator go. Iwe conjugator we are states kana sikakani so. Kaneka friend kangu. But anyway, so right. Yeah, that's very nice. So nasi mamuchitaura nezvezvi. It's not anything every day. Conjugator. Conjugator. Past tense tapindro. Past tense. Pachando. Past tense. Zviri sei? Iwe conjugator. Visa pa mute shamwari utaure. Guys, akakari kustedza. Kampana kangu. Anenge apindira. But you Ru sadzipi wewe. Yeah. Going down is shit. And so good what together what it? What's going on? Push my TV. Oh, no, ndotorwadziwa skana. Anogara kupinda. Mira pinda futi. Anogara kupinda saka I mean what to say. Network yake inenge iri ma1. I think network yake iri ma1. Oh no. Kampana kari kustada ku states. Saka uri kuita nezve. Ndikushanda ini. Ushanda iwe. Kuruna izero job. Job kuri kuboha shamwari chi. Weather inongochinja zina kana neorder. Unotongoboha. Munombopota muchimbotambirawo nechekuside kunoko. Mumbonzi woti kurize. Uri kwapi? Durban. Uko. Paduze. Uko kuroda sama ndichi. Kusama kana kupisa pepa. I think ndanditori maya kunoko hakuna kuti kupisa hakuna kuti kutonora. It's like now kuri kutopisa apa ndatobvisa juice because kuri kupisa singeti. Change do utambira umvura isusa naru. Dai maita during the day videos ndaikuratidza kuti ndogara papi.
Then waifu Alright. kutoti, I want to run, ndoda kutouya, ndogara musari memvura chamuzi. Ine mvura tonane zvangu. Ungoine zvangu pati. Ndotogara paside pemvura chaivo. Akuzogara musaidi mayo manje. Ina ndingasvikwanisi zvogara musaidi memvura. Aiwa. Zvetika zvinepo zvezvya ikanzi nezvimepo zvezva tinotomborohwa netumvura tichingobva mugungwa zvetine saka watojaira zvekugara musaidi memvura ko munotyisa hai ini nangu maya kosunde upisui zviri sei suru Nyasha, how are you? Suru ndo abaza light shasu There's a light here. We can't see you in light dark. Okay, no diet brightness for phone yake, then we'll be able to naisui continue. Kwazoita sei continue. Why is the phone doing that? Why is the phone doing that? No. Hi, but guys, nice. You all glowing. Amumbora tidzonge maZimbabweans. You are glowing like. Wow. Ndakunzwa conversation yemubichi yamwa muchitaura hangu. Ubichi kungonakidza ndobva ndotogara. Wow. If dai kwangu kune magetsi, I would show you kuti ritori padhuze, but for now there's no lights. You can't even see anything. Saka one. Ese ndo pairi kubowera pamalaita. Yeah, watanga load shedding saka one. Yes, zvinotobowa. Nezu rakazora kusina kubva ma6 kusudzuka kuma2. Wow. Isusu kunoko akaenda na 12, then adzoka na 2. Then from 8 akazodzoka na 10. 8 no, akaenda na 12 dzemasikati over azodzoka na 2, then over azoenda futi na 8 dzemanheru over azodzoka na 10. That's about 2 hours achienda saka ma1. Sakuri sei kutele nesisi chema. Andakuzonyadze kuDurban nekuJoburg ini chamwari. Ndikuti zvokunditira weird kuti kuJoburg kuSouth Africa kutoenda magetsi zvokutodero. Magetsi ari kuenda zvinoboha. Akuno kwakadhakwa kuno kuti kungosara ndakazvivharira ndakatodai. Ndine ndichotimirira kutoti manheru asvike nditambe nevanhu ka. Aizve. Asamsani mawendo gratis. Kana kuti muri kushandira kumba. No, kuno kwatiri tiri paamnesty. Saka meaning kuti unenge une cancelled visa or cancelled work permit hapana hubvumidzwa kushanda. Kuri different neku. So though how are you surviving? Makapedzera kuenda bazarini? March. Aibo, so like vari kukubhadhara here or how are you surviving? No, ndobhadharwa nani? Tiri paamnesty kama kuti you are staying here for free or you can't work. No, but also you have to hustle for yourself to get something. Nothing comes up. Yes. Yeah, Zimbabweans are very hardworking. Rent uchazoti chabva kupi, food chizoti chabva kupi, so you have to hustle. Kodzoka mune ma-countries akushandwa to make things better. Hakuna ma-flights kunoko. Tutoda kutobuda but hakuna ma-flights. Wakaipa. Awasati wavhura.
ende kutoti but tinochengetwa naMwari. Munochengetwa naMwari. Makatenga t-shirt here guys. Ndatokangana makatenga t-shirt mashema t-shirt. Hapana chandikuziva nandane time. No, ndokundisapota kwamunoita. Ndokundisapota kwamunomuchiita manje. Ikoko nandine time. Nandakadonedza phone saka nandine time. Kana mune Instagram, munondi inboxera kuInstagram ndokupai madetails aKumbi. Motenga t-shirts from Kumbi. That's how you can only support me. Kumbi ari kupi chaiko? Kumbi ari kupi muno muSA? Ari kuJoburg. Nema t-shirt aiswe ari padhuze nini naye. Tisireo maoko. Mazvinda t-shirt. Ina mtungu ya live ndine t-shirt. Takatomboita t-shirt. Mino vari kuDurban. Mino vari kuDurban. Anoendesa even kuCape Town. What's Kumbi ndianoona neSouth Ora saka inini ndichida t-shirt how ndoitora chiro ziko. Ndisendere mina ndikupe numbers kana kundisendera message kuShema TV Instagram. Alright. Mune peku number za Kumbi. Mira ndikupe ngeri kinyango ndokuisira message kuInsta. Kanzuri cheko. Nondisira kunongonditi ndini ndiri palive mobva mandiyekera ndobva ndakupa madetails aKumbi. That's how then I'll be able to see your message easily. Ndisire munongoenda pakanzi blessing. It's blessing Rupondo. Blessing Rupondo. Yeah. Pane kanzi zvikomborero Valentine B Rupondo ndiwo uyu. Okay. Uyu. Correct. Inyangwe kanzi Ruje Muchacha. My God. Ndiye chivema sende mamo. Right. Imwe chinonzi Rujeko Muchacha. Pane munhu I think pane two here. Iyo ine dress. Pane dress navy blue so. Rujeko Muchacha. Yechi2. Yeah, iyo yechi2. In a Drake bless. Ndava kuona. Yes. My number zaKumbi also. That's the way you can support me. Weekend chayo Kumba for weekend chayo. Yeah, narumu. Yeah. City, okay, City day kaita this time. Oh yes. Wakushandisa laptop ka? Ndazviona. And the laptop haina tsitsi mwana mai. Sanaro, abadona. Ovadona. Mwana wangu hasi munhu wekuti fogonga. Mwana wangu chaiyo. Ndiwe mudhuze uyu. Ndacho kuti fongongo. Ndajaira kuti fongongo foni yangu ndo zvandajaira. Guys, ndakuda kunovata manje atambotandara guys. Mangwana tega ndizorore kugadzira mangwana. Yeah, sure. Mambotandadza. Ndafura kuona blessing na mangwana. Bye bye. Iri bona kusendera mangwana. Rega ndichi bye bye ndichidza. Alright, niwe undisendere message. Ndasenda blessing ani ndinokupai uyu mahandles ndinochinjanisira mahandles kuseri. Alright, info, bye. Alright, bye. Alright, bye. Good night, blessing. Okay, guys. Ezvishiwa matisheti achiripo, tengai. Zvachida kundisvodedza. New speaker. Hapa diki guys. I don't know why I'm so excited. Usandisvodedze.
volume. Iwe unoda kundisvodedza iwe. Volume. Right. Ndaita good night. Apo. Apa kadiki kanotokwana mupaumu guys. Apo. Iwe. Good night. Then chisvika panyika growth point nakukasipika kangu. Panyika growth point. Nice. Good night, guys. I was like thinking. Yes. That's warira warira. I will take care of you. Nondo kudzimane sei zveipapa ndodzimane papa tione ndizvera. Wow. I am no longer speakerless. I think zvinoita nyasha zvokuti panenge paneekera pane speaker rake ndo pahari ndo zvandinoita nekaspika kangu. Bye.